Guys, share the live and take someone. Take a my mumba on the siva, take a my mumba, take a baba mumba on the siva, take a baba mumba, my mumba siva, take a my baba mumba siva. Moroi, share the live, patience, the ip. Thank you, Hita, watching from Heywood. Thank you, Cherry Pokila. Thank you, Cherry Pokina. Baba. Hello, Priska BK. Hello, Priska. Take a dice a baba on the siva, days a my on the siva, how a pano. Again, it's me like reflection. Funga kauri kure diwa wangu dinonza kinzwi rako ndichisunga kwauri kure. Right. I hope guys muri share live and zvakare muri kudedza vamwe vana baba muri kudedza vamwe vana mai vese vamunoziva kuti ngavauye pano tiungane pano pachirongwa chechina chepadhiaries chinove chakakumbigwa nana baba zvichemo zvana mudhara handitika zvichemo zvana big dhara. Saka muri sei guys. Hello Aisha, uri sei guys. Ingotega wako ya 7 I couldn't andina kuibata handina kwanza kuibata. Anyway guys, maswera sei, mamuka sei, manheri kumatuma nenyika, sanibonani ninjani, dumela mose machera nabudzi ndichiti muri sei. Thank you very much Aisha, I love you too my sister, I love you too. Chingoti guys, hesi sibo munatsi sibo ndepi yako. Ndichingoti guys ingodedza umwe mudedza somebody else auye. Monica Meya, thank you my sister, I love you very much. Ingodedza iva muchingodedza imwe waunofunga kuti aripo, chingoita share and call somebody, call others. Vana baba vavo, vana namai vavo vangoya nhasi china chezvichemo zvana baba. Patience taone zvindeipi zviri kusei, hanzi nziyo yekuzomugito aiwaka zvakaoma hanzi uyai varoorwa nevaroora. Hei, ndisingasiyi kuti vana baba ndinanga ndandishaurana nababa vakati wandei vakabva vati vakauya nezvichemo zvavo vakati vana mai vatange kuti muhwisise zvichemo zviri kudiwa nababa uko. Saka tapedzawo zvivhiki rinouya aiwa vana mai vaisawo zvichemo zvavo todzoka takamirirawo vana mai kuti tibhalanse equation yacho. Handitika tibhalanse equation yacho. Idzo nyaya dzemubhedhuru dzadai kunetsa idzi. Iro bonde ranyakosha naimi, rakanyakosha here bonde. Iyo lula iyi yakanyakosha zvekudaro naimi, zvekutoti varume chokwadi ndakatozona kuti kulula yakakosha. Varume shuwa zvino vanongonyarara asi vanoshaya kuti voudzani. Vakazenge vazara kuWhatsApp vakati tauya sisimeli toda kuti tichitaura kwangu kumba uku kuti idotanga ina mai vekwangu. Ndikati aiwa iyi haisi ye1-on-1 zveina handiti 1-on-1 tongoita kapa platform imi mongomeka shuwa kuti tenge takaungana tose. Handitika kana zvazonetsa kumba ndo patozodiyo patozopindirawo navamwe tichiona kuti zviri kufamba sei. Handitika right. Anyway, ndofunga ndivana baba vasikana vakati wandei nhasi kana kuti masingo wakati wandei ndofunga hapo nhasi. Saka tichatanga asi tisati tatanga guys. Tine munhu muenzi zvinhu zvinongoti kana ndakuda kuti ndichitanga kuita live yangu kunobva kwaposta munhu anenge achiti ndoda kutaura nyaya yangu iyi. Nyaya yacho iyi ndiyo yanga fanira kuya nayo na 7 yezvinoshamisa yemwana wokushayikwa ushu. Mwana wandakaposta wokushayikwa uya. Saka ndakuna kubata time because ndapinda kumapasti 7 mumba. Andimaona ndapinda kumapasti 7 mumba. Saka ndatadza kubata live yacho. But anyway, semunhu ane nyaya yake atingamuvhariri panze tochitangana iye guest wedu uyu achitanga kuuya pano ataure nyaya yake, ataura nyaya yacho kuti yakamira sei, then toindirira mberi. Handitika right. The guy tichange tamubata tinzwe auye pano ataure nyaya iyi kuti yakamira sei, asi nyaya yacho ine chekuita nezveurombwa izvi. Handitika zveurombwa izvi tomupa nguva, handiti tonyatsa kumupa hedu nguva tisinganzwe kuti zviri kufamba sei. Ini nhasi ndoda kumbohwisisa ini kuna vamwe baba vakandiudza zvisina kuhwisisa but zvisinei tichazvitaura kana takupinda munyaya yacho. Yakangondinetsa kuti zviri kufamba sei baba vachitaura statement vakanditaurira but anyway tichazongoibata kana tambopedza kuwai. Handiti tambohwai kuti zviri kufamba sei. Yesi muningi na uri sei yako waswera sei. Hello.
Hello, waswera sei? Uri kundinzwa? Hello. Yes, uri kunzwa here? Right. Tokugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi. Esi nomvuyo ko muri sei nomvuyo nyati kuri sei. Tokugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi munin'ina tichiti aiwa ndiwe wati vedu weregai ndicheme ndine nyaya yangu iri kundinetsa ine mwana watakaposta mazuva apfuura apa uchitsvaka mwana uyu, asi there is more to the story than just mwana watiri kudai kutsvaga ushu. Handitika saka zita unogona kuzvipa hako zita raunenge uri comfortable naro kana usingadi kuti vazhinji vari kuzive kuti ndiwani, asi kana uri comfortable zvako no problem, you can just say your real name chaiko no problem. Zvakare wongotaura wotiudzawo kuti nyaya yakamira sei, tibatsirane newe, titange kubatsirana newe, kufamba newe kubva pakutanga. Don't worry, we have all the time in the world. Chero takapedzana 11 yedu yebonde togona kuzongoibata time toda kumbotanga nezvinoda kubatsirwa vanhu izvi tione tingabatsirana sei. Saka nyatsodzikama hako utange pakutanga chaipo wakasununguka ukawaoremegwa mwaga zvako glazi remvura. Indakatoya ndakabatira glazi remvura kuti kana zvodai topota chimwe zvekuchipisa munin'ina. Handitika enderera hako mberi. Tikukunzwa but tikukunzwa pasi, uri pasi, handisi tinogona kuwedzera volume pafoni yako here. Zvaanani she team kitchen muita noise. Takukunzwa. Okay, visa loudspeaker because ikuti shirre wakaisa pa loudspeaker, visa loudspeaker. All right. Hello. Yeah. Zvanani, I think rega nidzo kuvanhu. Muri kumunzwa here guys? Muri kumunzwa here guys? Right. Ndo enderera mberi ako. Right. Hey. Baba wangu nini? Hello. Taura ako. Right. Baba wangu nini vaishanda pa event. So vakanga vari manager pa event. Baba wangu vaishanda sekudari ndopoka zokurana namai vangu vachibva kutororo zvichuva vatanga kugara vese vachibva vaitawo mwana wavo ndine festival. So baba vaitawo mwana wavo uno baba vakazomboshanya kumusha. So zvinonzi baba vapa vangu vakarara vakangodarikwa nekadzi zvezvokuti unenge ukarara kuti takangoresta then kadzi chibva yangodarika pakanga vakarara kiti. Saka baba kiti kumusha kwaamai vavo nababa vavo pamusha paamai vavo nababa vavo. So kadzi yadarika kudaro then baba vakabva vazokuti mabhegi like vabereki then vachasi vadzoka kuharare pakwavo papo inenda ndichiriwo mudiki. Then baba vadaro baba vakazotanga kungonzi baba varwara. Saka kurwara kwavaiita vaiva nechipya vemudumbu, saka chete chikatanga kuvasunga mudumbu vaikugonya like zvinoita kamba zvezvikuti then zvadaro saka baba vadaro vazoti nochi vabwenda mushandi wakaenda unoshandira. So pavakaenda dhirikutanga iko vakasvikira pazvanzi vanhu vakawandisa dzokerai rechi2 rechi3. Saka zvakazovabata vanhu vachiona vanhu ndobva vazongoti mubatsira muri munhu paakamuchuma. Then achibva chinhu akabvizwa chinhu chaifema but chinhu chipo chakazotanga kutaura chakutuka mai kuti wakangwarisa wazondidiwa tikangasa nyama yangu chichichichi. Saka chinhu chicho chipilo icho ndo chaitaura. No, chinhu chakanga chiri kuti chipilo chinhu chakanga chiri chaita unge chaiti kana vakurwadziwa zvezvi vanokugonya like zvinoita kamba. Okay. Saka chakazobuda chinhu ichi. Chakabva chabvira
vakabviswa then vachaiswa munhu makanga muine mvura. Saka maiswa mumvura meme ndomachakasanga kuti chakutaura kutuka mai vangu kuti noshi iwewe wanditaridza kuti nyama yangu chichichichi zvakawanda wanda. Okay. Saka awo izvo zvindobva zvadarika. So inini ndatotiwo fambe tafamba saka pakazoitwa hanzvadzi yangu yanditeera inini ndichikura kudaro baba wangu akanozomupera kubva pakabviswa chinhu ichocho baba vanozovashanda futi. Saka munhu akazenga akushanda vakanga vari mai vachishandira vanhu. Takambenge tiri 2 then 2000 ndo pavakazoita matwins. Vaita matwins aya akaita gore. So vangoita gore vakuita kugara vakukambaira. Saka takamuka sena nditimoona kuti kune panosvikirwa nezvezvo kuti mukasunga maplate munoisa maplate. Chitandangara. Pachidari. Pamba pakanga pari pekuti hapana ruva rinonzi elephant. But pakazongonikwa pane chinenge chidhumbe chakanga chiri padare. Then chakanga chiri padare. So inini manyama ndatoti nochi inini iri dhumbe. Animukona. Dhumbe rekudya. Idhumbe chari chero. So hanzvadzi yangu inotedza. Dhumbe rekudya. Dhumbe rinodyiwa. Madhumbe magugu yayo. Because chimwana chacheketa kunge dhumbe. Pandatoti hakuna hanzvadzi yangu iri dhumbe hanzvadzi yangu yari mupikisi zvikada iwe siyana nazvo chichi inini ndakaita nayo. Ndobva ndatora chinhu cheshe ndo. Haiwa ndabika ndobva. Saka tami yandakati inini ndiri kuranya. Saka mira wakatora chidhumbe ichi ukadya iwe ukabika ukadya usingazochabvepi. Chakanga chiri padare. Muona zvakaitika ipapo ka. Ndizvokuti handiti vabereki vaenda kugadheni. Handikona kumagadheni zvezvokuti vanhu marare vanoita tumagadheni handiti. And we used to kurima those madhumba ekungoti munorima tumadhumbe zvekumagadheni handiti. So vazowanika chinhu ichi chinenge dhumbe. So kupfunga bvazati no imbeu yasiwa nani nevabereki. Akaenda kutotora dhumbe iri ndidiki advantage vabereki vasati vaita sei vasati vauya. Okay. Notinoona kuti chinhu ichi elephant. So pakuzoti ndapedza kubika chinhu ichi. Mira elephant nzou. Elephant flower. Elephant flower ndizvo elephant flower. Elephant flower nderipirero guys. Okay, enderera mberi nchaona macomments kuti vari kuti elephant flower chi ichocho. Alright, enderera kumberi. Elephant flower ndikati muchizezeketa madhumbe anditi. Madhumbe zvaakaita. Mashizha acho akaita kunge edhumbe. But haasi dhumbe. Nemwana wacho chimudzi chepasi chechi chinoita kunge dhumbe. But haasi dhumbe. Alright. Okay. Right. So zvadaro inini ndakabva ndatora chinhu cheshe ndokubika. Saka kubika wandakaita ndabika ndadya. Lakini afu ndakazotanga kudya vana ndinozovapa. Saka the more ndakadya ndimibvura watobuda ndatanga kuita mapundu atichatokwanisa kutaura. Ndikuzoponera ndokuzoponera kuparire nyatwa. Ari wani yakabva iresinga. Evapera. Tagara zvinhu baba vachaenda kubasa mai ndo vakungoshandira chiuri vakaenda pabasa zvinongonzi basa hapana kana vakashanda 2 days vanongorekana vangonzi nobva basa pabiwa so inini chimbomirai chichichichichi. Then ndodoro vatangoita sei saka baba vakazotanga kuita basa rekuti no inini ndenge ndina hangu mamai like zvezvokuti munhu murume unonga wekuti no kuti ndirambe ndakagara zviite sei hazviito vuchindine. So baba vavo vakanga vakanotora mushonga wekuti ivo vanoti kutsigisa ndakatora zvekutsigisa musha. Saka vatori zvekutsigisa musha vakazoti ipo manje vana vavo chinhu chese zvakutanga kutsakatsika saka chakanga chakudya vana vavo. Saka vana vavo vanodyiwa June, July, August. June, July, August. Vana vasekuru vakwavo. Vana vasekuru. Kureva kuti baba vako kando vari included zvakare baba. Vari mufamily yavo yakanga iri yasekuru. So vaiti sekuru ava gore rikapera rino I think ichuti pama rinenge riri kune umwe here kana kuti but next year pane bhachi for mwana wavo. Saka mwana wavo vana vese vaigara mangani. Saka vaiti mwana akangozi arwara serious angonongozi arwara rumanzwi yakumusha kana kuti ivo vanogona kurwara ndivo mwana obva afa ivo obva watotanga kufa. Saka zvakatanga kuitika pana bambiki zvabva zvaenda pana tete zvabva
then zvazoti zvasvika chachajana chababa wangu ini. So zvakaitika ndezvekuti sekuru vachirwara vari muhospital vanga vaita cancer vatori nechubu tonzi vari kurwara serious handiti vachirwara kudaro saka yanga iri nguva yetsumbukutsure ndokuti mudhara akanga aenda kwaangaenda ndobva angonzoti nochi kune zvichaitika chichi vana mwana musikana zvezvoti vari vanenge vachingotipirana handisi wangu. So mudhara akabva auya vati kuna moms moms chi mimi zvamuri kuenda kupi zvamuri kuenda kuMozambique chiendai neuyu musikana kuzi ndinaenda ati kurei ndevadika ka2005 neka2003. So ndokuita sei ndokuti titezi ndokuenda kwatakaita takapaipa tatoenda nekuri vari kurwara asi baba vanonzi baba vangu inini vakaenda kunoona sekuru vaenda kuvisit kuri vakavataura kuti dai mwari vatora havo inini vasiya iwewe wachengeta mhuri yako. Saka vanhu vese kwanga varipo vakatoshaura kuti zvikurevei isu tiri kuMozambique hatina zvatikuziva mamangu vakanga vari kure kunotonzi kubvira nkunu kudarika maputo ware kunikiki Mozambique. So zvadaro ndopatakazongonzonzi maoko vashaya ini nangu pandakazvinzwa handina kuchema handina kudii ndakatoti no ndipule saka ninge kuti muchinzonzi sekuru vanobata nonga kutobvara kuti no munhu uye aita sei ari wapasi. Saka vatatodzaatirega tiende tichibhandana sekuru vangu. Saka pane patazosvika sekuru vaya vari kutofamba ndopandakazongoti nezvekuti chokwadi ndiri kuona hanzvadzi yangu paipaita kuti sei takudi kubata munhu zvindotoka zvapera. But chakaitika ndechekuti mama vachiri kuMozambique vakatofuna vakati anochi imimi miriraizvi ndimirirei musavige muguma wangu musamuendesi tichi musha points ndasvika mabusiness aripo achabidiwemusha ndosvika ndochibhadhara nekuti vakati there's no point yekuti tichaita sei tichamirira kuti timirire izvozvozvo isusu takutoita sei takuviga munhu. Saka vakabva vavi inini netuvana utu 2003 na2003 handiti takasvika takatanga kusvika takatosvika namuchibharipa titonzi rabva kumakuna. So baba hatina kuvaona amai vabva vazosvikawo manheru acho because ivo mama vakanga vari kure. Saka zvadaro takasvikawo tinokuonawo chachichi chacho ndobva nhamo ndvatangoti maoko vakanga vaita sei vakabata vazhinji vakanga vaita sei vaenda. Zvadaro zvapera kudaro then ndobva isusu tazodzoka kupi kuHarare namai tadzoka kuHarare garei vari varohwa zvikanzi sekunzonzivaunonga vachifambisa vanofambisa zvine zvichiitika zvikanzi varohwa zvikunzi baba wako vanga vachitaura kuti makaita sei makandiurayiri baba hatina kupanzwa ipapa mira hatina kupanzwa network yakata wati akarohwa ndiani? Hello hatina kupanzwa network yamboti kate ipapa wati akarohwa ndiani? Alright network yambenge yatiti sei hello makundinzwa so zvadaro akarohwa ndiani? Hatina kupanzwa pekuti munhu akarohwa tangonzoti akarohwa hatina kunzoti ndiani akarohwa. Alright. Saka isusu tatogara taenda kuHarare Maslin isusu takazonzonzi sekuru vaite enderera kumberi. Alright. Takazonzonzi sekuru vaita sei
sekuru vari kunzi varohwa vatotakurwa vaenda kuchipatara. Alright, mira wakadaro pane vakawanda vachangosvika iko zvino vari kuti havasi kunyatsonzwisisa kuti nyaya yakamira sei. Alright, nyaya yakamira yakadai vedu munondiuraya nekuexplaina vedu wei muchwa tinoti fambiranai nenguva imunonoka kuuya muda kuti ndiexplain. Right, ari kuti iye handiti vana ava vakakura vari kumusha vachikura vari kumusha kudaro vaina baba vake vaishanda kuIvans handitika vari manager ikoko vari manager kuIvans ikoko and then baba vakaenda kumusha kwana mai vavo kwemudzimai wavo handiti vashanya kumusha kwemudzimai wavo mumusi ndobva vafambiwa kwapfugwa nekiti ndisingazivi kuti kiti yakapfuura nekumakumbo kwavo kana kuti nekumusoro handizivi yanzi kiti yeBlack yangodarika pavari yadarika pavari vanhu vangoti kiti handiti mazviona vachibva vasumuka vakadzokera avo kupi kuHarare kwavaishanda the following day vadzokera kuHarare baba havana kutozomboita mushe vakabva vatanga kutorwara vapakaona tanga pawakadipa wakadarikwa nekiti paya vangove munhu anorwara mudzimai wavo mai vakewo ndokupa vakatanga kufambawo vachienda kumachechi vachienda kumachechi kudaro baba ndobva varutsiswa handitika vabviswa chinhu hanzi vakabviswa chinhu chakaiswa mumvura asi chinhu chakataura chikati kune mukadzi iwe mukadzi wakangwarisa watikonesa kudya nyama yedu chinhu chese sacharaswa handimaona asi zvazodaro baba havana kuzombobvira vaita utano hwakanaka chero chinhu chaka chabviswa vanga vongorwara vachingofamba saka mai ndo vanga voriritira mhuri handitimazviona vachiriritira mhuri handika saka kunonzi sekuru vavo ava baba vavo vanga vakabata mushonga asi ivo sekuru hanzi vanotaura kuti mushonga wavo vakanga vabata vanoti wanga uri mushonga wokutsigisa musha handimaona kuti vari kutsigisa musha wavo ndo musha wanga wabata saka ari kuti iye sekuru vake kwana baba vake kunofiwa every June July ndo panofiwa June July panoitwa rufu saka wakatanga kufa vatete kukafa baba munini handiti akabva ati amai vake vakabva kwakanzi sekuru vari vakanzi amai vakaenda kuMozambique handimaona kumusha kwavo vachiinda iye anga ari mudiki nemunin'ina wake baba vave vakataura zvamuri kuenda kuMozambique chindai nevana vadiki vaviri ava bamai vake ndobva vatakura iye nemunin'ina wake ndokuenda kuMozambique vaenda kuMozambique kuya handitika variko kuMozambique vashanya kuMozambique sekuru vakatanga kusara vachirwara handimaona varwara kukabva kwasvika shoko handiti baba vakabva varwarisa baba vake vakabva varwarisa zvikanzi vashaika ndobva vatoshaika kumusha kuyako saka vachinzwa shoko vakafunga kuti ndisekuru vaya vekubata vashaika vakatoti aiwa zvanaka zvewadi vainda havo hanti ava vanga vakabata havana kuziva kuti baba vavo ndo wafa saka pavakaenda vachienda kumariro kuya kudai vakatosvika chinobatwa nehanzvadzi dzake maoko nechino tunati aiwa baba ndo wafa sekuru ava varipo handitimaona but nyaya yanga yatangira pakuti iyewo ushu wakambenge ari kumusha achiona paanzi kumusha munozapa panosukwa ndiro paya panoiswa ndiro kumusha iso chiti chitandangara kumasvingo saka vamwe vanochiti kwai chidare hamene kuti ndeve kunzvimbo ipi iyoyo asi iso chitandangara chinoiswa ndiro panze kana muchinge masuka ichi saka uyu unoti akaona dhumbe chinhu chakaita kunge dhumbe changa chiripo sevanhu vaipota chiriva madhumbe kumagadheni kwavo akafunga kuti baba namai hamene kuda mai kana baba vangosiyawo dhumbe riri pai pamusoro pechidare chiya ndobva anonga ndobva abika handimaona izvo ranga riri anzi elephant flower rinoita chinhu chibhora chakafanana kunge dhumbe pasi saka mumacomment section ndaichiona kuchinzanzi chinouraya chinhu chibhora ichocho ukachidya unotofa ipo chiri poisonous saka iye abika akadya kudaro hanzi akati atora ndakabuda rachimbiri wese mbva ndarwara ndobva azonomukira kuparire nyatwa handimaona asi ariita mareaction enhingikiri echidhumbe chiya handimaona ndokwazvanga kwakatangira nyaya handitimazviona saka baba vafa kudaro manje baba vake vafa kudaro ndo patiri kufamba paya nenyaya kuti right baba vafa kudaro kwafa bamunini kwafa vatete kwafa baba vake handimaona saka tasvika maibhi kuti kune wakarohwa haminoti wakarohwa nani ndo pana ndichifunza kuti wakarohwa uyu wakarohwa nani vasvika imini chitangiraiwo ipapo enderera mberi. Right, vakarohwa vandisekuru baba wababa saka vairohwa nomumwe mwana wavo mukomana achiti imi makandiurayirei chichibhati achitaura zita rababa kuti rababa wangu ini kuti ndini nhingi makandiurayirei so sekuru vakatorohwa vakaenda kuchipatara takazongonzodza nyaya yekunzi sekuru wenyu vari kuchipatara varohwa nemwana wavo zvikunzi pane munhu ari kutaura kuti makandiurayirei so zvadaro saka sekuru nemukadzi wavo vakanga vari vanhu vakanga vari pamwe chete
pakuita zvinhu zvavo. Zvinosekuru wakabva wachitora vamwe bamunini zvakare ndokuuya navo kumba kwedu isusu kuHarare uku. Vakakwira bhazi ndokuuya but vakasvika usiku. Vasvika Pamba vakasvika bva vapira namakotsi ivo nemwana womukomana. Vapira namakotsi then vaitaura zvavaitaura. Saka kamunin'ina kangu manje kupira namakotsi zvinorevei? Unobvepi iwe? Kumusha kwenyu ndekupi? Shona iri kuita kundivhiringa panapa. Kupira namakotsi. Kupira namakotsi like kuti umakatarisa uko umakatarisa uko magotsi akadhumana. Alright. Kuti mwakatarisa uko then magotsi akadhumana vachitaura zvavaitaura. So munin'ina ndobva apfuura ndobva asvika bvatoti uku mauya hamusi kupinda mumba chichichi uku ndopo vakazofamba bva vapinda mumba. Vapinda mumba saka inini manje nemumwe anonditeedzera ndikabva tamuka bva taenda kuHuni. Handiti taenda kuHuni kunotsvaga huni kozi kune mapurasi vataenda kundotsvaga huni. Takamukira tamuka zvekuma3 taenda kundotsvaga huni ikokuya ndokudzoka. Saka patakadzoka ndopatiri kusvika tikuona bamunini vakarara same nzvimbo pakafira baba vangu inini pavakatopfira vari kuti mafira vakaita ndokuti vakati kuna hanzvadzi yangu ndipuwa mvura yekumwa then vapuwa mvura yekumwa ndokugara ndokumwa mvura yavakadara nedombo. Saka hanzvadzi yangu payakazi ngaida kuenda kuchikoro ndopakazoti mudhara chichi ndakuenda kuchikoro ndokuona kuti munhu haasi kumuka. Saka panzvimbo yavakafira ipapo ndopakasvika pakazigorera bamunini vaya. Bamunini vabva vatanga kutaura kuti ndakarohwa miri wangu wese uyu vanhu vese vakandirova vacho vachauya nemombe dzavo chichichichi. Ndopona kuti imimi gogazi muri kuuya panapa hamusi wani munhu wokumusha kwedu nadai zvanzizoni munhu wacho ari kunzi akarohwa haambosvikire panani pana uyu akarova vacho kuti vazosvika pakufa because munhu ari kungonzi akangofa havana kurwara havana kudii vakangofa just kungonzi vafa. Saka ivo manje vanga vakuuya chitanzi mwana wedu akarohwa kuzi panguva iyoyo mai vangu inini handiti vakamboita zvemusangano weMTC yanomukona. Saka ivo vanga vakutora advantage yekuti no since vakamboita zvemusangano uyu saka iwewe mai vako ava ndo vakonzeresa vakatorohwa nepamusana pekuti vaitsvaga mukadzi uyu vaita sei kuti vaite sei vamuurayi. Saka ndozvavakanga vakutaura pamunhu aimuka uyu. Ndabva ndatotanga kutukana nambuya vangu kuti haimugogasi kana muruda kutumira zvinhu zvenyu zvamune maita kunokuchi zvamune maita kumbokoi muchiti mweyatsvinana yangu inini namai vangu nemhuri yababa vangu yese hatina chatakaita. Saka back to sender kwazviri koko ndokasese anesana paya mbuya bva vatanga kunditi chii wakangwarisa iwewe hauna kana chaunotuudza uri mwana mudiki uzodidi. Ndopakati orati still mauya panapa kuzotaura zvinhu izvi uyu sekuru havapo hanzvadzi amai kana kuti wani hama sembuya wakabva waramwa ndobva chakura nemwana ndobva vaita sei ndobva vaenda. So chazviita kuti manje inini ndizouya kwamuri handiti last year iyo kwakukafa mwana wabamunini handiti akangokamwana last year but one kamwana kakangofa handiti zvezvekuti kanzi nyengeredzi but kakaine bvudzi rewhite panhu vapa. Saka mwana ubva angonzi akangoita bvudzi rewhite pamhanza apa zvongonzi inyengeredzi akabatwa nyengeredzi then mwana achibafa ndobva zvapera. Saka this year handiti kwakufanira kuita sei kwakufanira kuenda umamo. So bamunini vaya vakamboya vachirara paningikini paya pakafira baba vangu inini ndobva varwara vangonzi varwara bvanzi vaita mota kumashure handiti vaita mota bvazvozonzi vari kunzi vaputika mai matesticles then bamunini gotyo uyu akabva auya bvatoti anochi hande kumusha. Saka kuti anomusha ava bamunini ava vakuziva kuti ndozviripo kumusha kwavo ndobva varamba vakati ndingana chifa chafira kuno ino kumusha ndosese handisi kuenda. Bamunini ava havana kuenda zveshuwa. Bamunini vakabva vatanga kumhanya nelife yavo poshuwoko bamunini vakarikafa nazvino izvi zvezvi vakufamba. Saka chinhu chakutenderera manje chabva chatanga kudzungaira kuchienda nekupi anomuona chadaro chakudzungaira kuti choenda nekupi then ndopakazoita kuti hanzvadzi dzangu ini handiti dziri kuZimbabwe vanogara vari 2 then kamusikana kanga achigara nemunasisi vacho nokwanga ari zvezvokuti kutenward zvezvokuti no pakaita holiday then achibva aenda but makore saya vaigara vari vangani vari 3 vachingogara vakadaro. Saka umwe mukomana 2005 uyu ari kungonzi akaenda kumatops then abva amira ndakanga musikana zvekuti schoolmate zvezvo zvekuti schoolmate yangu abva asvika chiro sinzi hanzi wakamira nemusikana wangu
kuzodidiwe then uyabva azorandutsirwa bva zvaite zvapera then musi weSaturday uyo ari kumba ari kunzi pane vakomana mukomana ndikutaura nezvayo mukomana uyu ari kungonzi ari kumba akamira pane vakomana vakangouya anditi vangouya bva vatanga kutita sei ndobva vatanga kumurwisa zvikanzi kwemi muri kundirova ndaita sei zvikanzi hanzi wakambodana mati wakazodii saka mukomana uyu akanhonga chitina ari kunzi akanhonga chitina ndokutema one of them kuti iye aite sei azvidzivirire but munhu uyu haana kuti sei chitina ichi hachina kusvika kwaari handiti asi kuti akazonodonha wakudonerwa kwaakanodonhera iSaturday iyoyi ndobva zvatonzi no uyu mukomana ichi iwe chande iwewo utakubva ainonoripoterwa kumapurisa right ainonoripoterwa kumapurisa mukomana akabva atiza ndobva atisege nende kwabamunini handiti munin'ina wacousin baba handiti mukuona saka aenda kwacousin baba handiti ndobva asvika ikoko baba aka instead yekuti vatore mwana vaende naye kumapurisa handiti kunoti anondaya nemanombidzotakati baba wakabva wasvika baba mudika wakabva wasvika bva muti enda pamapurisa apa ndichazva nichinzwisisa nyaya yacho anoona mwana nekupusa ndobva mwanawo ndokuenda kumapurisa sekuudzwa waita ndobva atosvika zvikanzi achitokutsvaka iwo wakakuwadza munhu wakazodii zvakawandisa zvokutaura saka wakutenda nyaya yako inoenda kukoti yanga ichifanira kunzi iende nhasi saka mukomana ari kwekuya then mukomana akabvunza akakuwadzwa uyayo mukomana ari kunzi akakuwadzwa uyayo ndokuzouya ndokuonekwanzi haana kuita sei haana kukuvara but pabva pangoramba pachingonzi no ngaaite sei ngaatoenda kujeri because ari kunzi akakuwadza munhu iye ari kutaura kuti no inini handina ndiri kuedza kuzviita sei kuzvidzivirirawo but that's kuzvidzivirirawo kuti ndisaite sei ndisakuvadzwe handimukuona saka uyo ari kumapurisa zvauyu zvekumapurisa right kubva kwati semuSaturday iyoyo ndiri kunzi musikana uyu kamusikana kari kwakariko havasi pamba pamwe chete uyo ari kwani kwasisi vake handiti ari kungonzi akangobuda pamba bvangosvika abasi ataura akatsurwa kunzi anomumesa wanonoka kubva kupi kunotenga chigasi then mwana ayo ndobva atesei ndobva atoti ini ndaya zvinenge ndazomira lai ndazodii haanozoti munin'ina uyu atotama munin'ina wayo akazongosiya anyora tsamba kuti hanzi usanditsvage ndaundoti haundide ndabuda mulife mako ndazodii usanditsvage nyange ndikafa kana ndikaita mupenyu ndokungoenda kwaakaita ndokutakatika kwaakaita kuti tichizozoti mwana uyu ari papi ari kupi zvafamba sei hapana anoziva ane makore mangani ane 15 years musikana anga achinda kuchikoro musikana mama vanga vakatoti no inini pavana vese ava ndashanda zvishuwa vamwe vese mamuchienda kuchikoro muchiti no since ari kugotwe and baba vake vakafa ine gore ne5 months rega ndichiite usei ndichimuendesawo kuboarding for sure anga ari kuenda kupi kuboarding then pazoya lockdown yeform 1 ino yegore rino saka izvezvizvi anga atotowadze kuti mafomu 1 achivhura vachidzokera kuchikoro hasi kusikama kwaari hazvitozikanwa kwaari kana saini kana unzonzi no takambomona achifamba nepapa hapana ritombozoti ukuwo mukomana achakavharigwa here kati akabuda mukomana achiri akavharirwa ya saka izvi zvakuda kwenyu zvakatedza kutora mai venyu saka zvakuda kutsvaga kuvana uku saka pari kunzi hanzi mukomana wacho kana atoziva nemamedical kana mukazogwirirana mukazenge mazodii kana asinawo zvotoriwa kuti wakutita sei wakutovharwa bhonzi unzi wakatema munhu nechitina and munyama wacho waite ndekuti pabva paita kuti vamwewo mai vepanext door vanenge vachingototiwo vanzi vakanga varipo vacho wabva wata kuti shuwa akatema nechitina asi munhu aripo but haana kukuvara okay guys nyaya yari kuzama kurondedzera panapa ndifunga vangu aripo ndarondedzera ari kuzama kutaura kuti since kubva zvinhu zviri kuitika chinhu chakataura chiya chiri mukapu mumvura handitika kuti watitadzisa iwewo kuti ndidle nyama yemunhu pana baba vake vakazofa handika vana ava kumba kwababa vake kune history yekuti vanhu vanofa June July handiti saka chaifanwa kuti chakatora baba mini chikatora vatete handitika gore rapera negore rapera museri gore rino chaifanwa kutora mai vake hanimoona because zviri kutenderera imba saka mai ava nenyaya yekuti mai vake vari kufamba-fambawo vari kudiwo vari kuvharavharawo zvavari kuzvivharira zvakuda kubata kuvana saka une munin'ina ane 15 years nemukomana mudiki ari kungonzi pangotanga squab isina nebasa rese ndobva anonga chitina avingwa pamba navanhu ndobva apostera chitina
handimaona ndobva tosungwa izvi zviri kunzi akavharigwa musikana ne15 years uyu angonzi iwe enda unotenga gasi sei wanonoka kudzoka kudai ndobva todzisapiya ndobva tobudamba ndobva dzisapiya mwana fa utanga form 1 pari kudzokwa zvikora apa handimaona saka asi kuzikamwa kuti ari kupi handimaona zvinova zvakuda kudi ivo vari kufungidzira zvakuda kubata chi kuvana mazvakuda kupinda mufamily mavo manje ndo last born epimba kwavo saka ndiye mwana wari kutsvaga pano because mwana uyu haasi kuzikama kuti aripi akangodzisapiya kungobuda mumba muya yatsamwira kubvunzwa kuti kwanonoka uri pai kotenga gasi haasi kuzikama kwaari uyu ari nani ari kuzikama kuti wakavharigwa handimaona uyu manje uyu last mudiki uyu wavo 15 years wangobuda mumba nanhasi ndiyane picture yandakaposta nchitodi anozivawo mwana uyu ari kuzivawo musikana uyu kwaari mwana uyu mudiki uyu please tiudzewo kuti mwana uyu ari kupi anga asina mukomana here mwana musikana uyu iye uyu sisi wake anodhanza anga asina mukomana ende anga ari munhu wekuti aingogara mugedhi zvezvokuti nguva zhinji anenge angori mugedhi endi kana ndichezvoti kwacho kwaaenda kana zvo zvokuti unogona kufungidza kuti dai anga aine mukomana waigona kufungidza kuti unoenda kumukomana wacho wounobvunza kana kuti oreti kana paine munhu akamutora oreti kana ari mukomana just kuti tingoziva oreti kuti wachona ari papi totangire ipapo kana tamuwana kana tichimutora kana tichimudii sisimeli zvakaoma anonzani tipe mafull names ake anonzani anonzi Mesada ani Mesada Mesada right anonzi Mesada ani anonzi Mesada Gomwe guys kana pana ari kuziva mwana uyu Nesada Gomwe please Nesada Gomwe kana vasina kunge vakaona post ndozati vazhinji hamuna muzere makaona post iyoyo pane post yemwana so musikana akanga akapfeka jaketi imwe akapfeka jini reblue so Nesada Gomwe kana uchimuziva kana kuti uchimuziva hako mwana uyu Nesada Gomwe uyu kana kuti wanzwa nezvake wakamuona handitika please vanhu vari kutsvaga chi vari kutsvaga mwana handitika vari kutsvaga mwana ushu handitika vari kutsvaga kava Nesada Gomwe ndo zita remwana regai ndipine zita remwana kuti vanhu muzive kuti mwana anonzani in case mukadzokera kupost yangu munotsvagawo post guys in case munogona kusangana naNesada Gomwe uyu mongobatawo Nesada Gomwe uyu motibata fast at least avangoziva kuti mupenyu because one chekutanga ari kunzi anga asina kana boyfriend mwana uyu kuti vafunge kuti ari kupi kana kuti ari kupi vatraya kutsvaga kwese zvese nemapurisa ari kutotraya kutsvaga mwana haasi kuwanikwa haasi kuzikamwa kwaari handimaona saka akashayikira kuti disappear wakaita akadisapira ari kusaidhi nzvimbo ipi ari ku 10 ward ndekupi kuchegutu Marare okay hanzi akadisapira ari kunzvimbo inonzi 10 ward kuHarare 10 ward kuHarare saka kana muchinge masangana naNesada uyu Gomwe vedu way please itaiwo kuti hanzi aigara ku10 ward Harare kana masangana nemwana anonzi hama dzake dziri kumutsvaga apa vasi kuziva chichikuitika umwe at least vari kuzoti akavharigwa zviri nani vanodhila naye ari mumapurisa uyuyu vasi kuziva kuti mwana akanangepi 15 years akafanira kutanga form 1 panovhura chikoro handimaona so musikana aigara ku10 ward kunonzi 10 ward here 10 ward kokoko handimaona so please kana uri kuzivawo kune mwana kana kuti wakaona mwana uyu please picture yake iripo ndichakanda zvakare picture yake imwe guys ndichaposta zvakare picture yake vakawanda muoni hamuverengi mapost I know ndichaposta zvakare picture yake mwana uye ukasangana naye ukamuonawo kana pamwe zvike vari kuzimamba vari kunext door kwako chaiko kana kuti ari papi please mwana ari kunzi handisizivi zvokutizira blessing but vari kuti anga asina mukomana ari kunzi avanga asina mukomana saka ina handingazivi handimaona hanzi 10 ward niye DZ hanzi niye DZ ndo 10 ward yacho yoyo handimaona so kana mangoona tinoti tichataura matheories akawanda panoka mazano vana vari kudisappear vana vari kushayikwa guys vana vari kushayikwa and hazvisi kuZimbabwe chete iye nhasi uno kudai nhasi uno watotaura kudai so muno matinogara medu muRustenburg munomu mwana wegrade 10 vachibuda chikoro magrade 10 aya achibva pachikoro apango aenda kunoita maextra lesson ake wangotogwa nekombi yango yakangotora isina manumber plate ikakanda mukati ndofunga mapictures mamuona kuti ndira social media yese wepachikoro chinonzi Fields Up College paseri pango apo handimaona chinonzi Fields College angokandwa mukombi
sezvine mwana uya managed kuvhura dhoo rekombi ichifamba ndobva abuda akuvara achikoka makumbo esaya mapictures akatondera Facebook ese ndofunga mutozviona hanimaona ndobva adonha ndobva atonorovera ivhi nemusoro mukati ona mapictures ake neropa nechichichi vanhu vaya ndobva vatiza unotwa kuti kwaitawo mota imwe yakachibva kupi kumasure yeumwe murungu yatoona kuti kune mwana wechikoro akapfeka uniform ajamba pai mukombi kuti vazame kudzinganisa kombi yaiya kombi yange kutoridza futi dzatomborira mudenga hanimaona mapurisa paazo dai so zvatadza kuzikanwa kuti zvafamba nekupi saka vana vari panjodzi vana itori alert yatumirwa kumagrupu ese vabereki vari vana kuzvikoro zvakasiyana-siyana kuti please chengetedzai vana mwana ari grade 10 tikutora mwana ne16 17 years pano angatotorwa nhasi chaiye nhasi dai asina kubuda kuvhura dhoo richifamba mota akakunguruka murodhi izvozvi ende aichalakira kuti hada kutsikwa nemavhiri esure handimona akuvara hake tongovimba kuti achapora shes traumatized mwana yeye vanhu vaenda kunoona vese vari kuti mwana anga achita kusheka handimona asi atsemuka gumbo ravhunika mutsoro watsemuka semunhu anorovera murodhi handimaona so hanzi yes I saw the picture yes exactly harrison aona picture yemwana yeye handimazviona so please vana vari pangoza napadogona kuzvitora kuti mwana wakatizira mwana akadai takuzodzoka ichitaura kuti muri kurimemba here muninokuya pana taura kuti ndikutsvaka mwana ndakadai ndikadai tikaiginowa handichika ndo zvaitika izvi saka kana uchinge wangosangana wako namesedha gomwe uyu please ingotiudzawo kuti ndamuona pakati kuti hana dzavo dzigadzikane nokuti zvinhu zvakawanda zviri kuitika handimaona zvinhu zviri kuitika kuti vana vari kungobiwa nemi vabereki chengetedzai vana kana vana vachiinda iko zvino zvikoro zvizhinji zvakavharwa kunze kwemaextra lesson ndo vari kuenda achibuda mwana make it a point tsvaga way yekuti unotora mwana wako wega pachikoro zvokuti mwana anofamba netsoka achibva achienda kumba kana dzanonokwira kombi akusisiri safe kwese vana vari kutorwa ende muno murasembe this is the second incident imwe yakatika vhiki yapera this is the second ende vari kuda kutora vana vechikoro mwana wechimwe chikoro chinonzi Meridian College futi anga atogwa futi akapukanya windo rekumasure kwaangaiswa akabuda muwindo rekumasure izvozvo ari muhospital nanhasi ari pacritical because akanorwira nemusoro akatsemuka musoro ari pacritical nanhasi ndofunga vanoona news izodzi dzemunomu vari kuona handika anga ari grade 12 handimaona anga ari grade 12 saka anything can happen kuvana vana havasi safe right now as we are talking vana havasi safe please kana uchizivawo kuna nesedha gomwe ukangomuonawo ndichaisa mapictures ake tokumbirawo kuti mutibatsirewo zvakare ivo vari kubhilivha kuti sezvo kune chinhu chakambotaura chiri mukapu pamwe kudaro kune chiwo iri ngozi iri kupedza vanhu sezvo vari kuti Juni July kuri kufa vanhu Juni July kuri kufa vanhu handichika uripo uchigona kubatsiravo ava handitoona kuti chingave chii chiri kuitika uchigona kungovabatsira hanzi vari kuiswa kusex slave iyoyi vari kuindiswa kumasex slave ameno zviri kuti vari kuindiswa kunyika ipi zviri kufamba sei ameno ende ndikutoona zvichitomutsa xenophobia zvinhu izvozvizvi zviri kuitika zvevana vari kutorwa izvi because kuchangomanyirwa kunzi maforena manigeria panongonzi nigerian kunobva kwangonzi maforeigners ese ndikuona xenophobia ichitouya seincident yaitika iyoyi nhasika ndotokudzai xenophobia iri kutanga chete ndikutozviona because vabereki are not happy zvachose havasi happy zvachose ende pfungwa dzavo havafungi kuti vanhu munomu can do that vanenge vachingoti maforena hanimona saka kana uripo zvakare unokwanisa kubatsira chiri vari kufunga kuti ivo nengozi iri kutora vamwe ndo yanga iri kuda kutora vanavo kana uripo unoti unogona kuvabatsirawo kuda nechii handizivi muri please unongondibatawo handitika unongondibatawo wodiwo woona kuti unovabatsira sei asi mahara handika hakuna munhu anobhadhara senti mahara kana vachizoti ndanozotenda kana zvinhu zvavo zvaita hakuna munhu unoburisa senti rake kana uchibatsirawo wobatsirawo free of charge mahara iwo zotendwa kana zvinhu zvavo zvadi vaona kuti hakuna wafa shuwa gore rapera kuti gonduru hakuna wafa rinouyazve haiwa kana mombe kachaichai vanogona kuzokutenda sokuti ndo bhilifi yavo kuti family kuri kudi muri kufiwa gore negore handiti mazviona free of charge iwe ukatoona kola ari pafoni kwaita munhu anenge azouya akati mari usatombovhira watomboenda mudhuze wazvinzwa because munhu anobatsira chaichaiyeka matungamidzi mari mberi anotungamidza help kumberi zvenhingi zvinozoya shure uri kundinzwisisa munin'ina ukawangoti ndipe mari yakazodai hakuna zvinhu zvakada usatomboto entertaina kwanza zvatongodaro utotaura kuti aiwa isusu takapachena pamhepo kwakanzi kunobatsirwa vanhu for free then kana zvazoitai mozodiwo semhuri sezvo zviri zvamuri kutenda kuti ndo zviri kuitika mufamily mozodzokerawo muchinodiwo muchinotenda kumunhu iyeye handitika
saka ndisingazivi ava vanozviti profeta vekupenga mukoma masimba vekudladhodha vekupenga vanozviti kwaiuya kuna profeti munoti kwaiuya kuna profeti imuchibhadharisa $30 mukoma masimba munogona kuita vamwe go deeper muchiti kwaiye vanhu vanobhadharisa imuri kubhadharisa $30 1 makafanana makasiyana chiimi navabhanda imi vamukoma masimba muri kubhadharisa $30 ndei ya$30 amuri kubhadharisa $30 ndechii muri kudla mari dzavanhu mukoma masimba dzoserai vanhu mari dzavo andimaona muri kubhadharisa mari saka guys mwana anonzi Mesada ndichakanda manhingikiri mapictures ake kana maona mapictures ake mangomuonawo chero pamwe ari zvidari panext door pako chaipo chaipo unongoti tipawo kuti aiwa mwana uyu ndamuona ari pano andimazviona tobva tatanga kuti tibatsirane zvakare kana uchikwanisa kubatsira mhuri iyi iri apa anditika please wondibata kuinbox then ndokuita hook up navo anditika free of charge hakuna munhu anouya pana chitanzi ndiri kubhadharisa pano padiaries pano idiaries zvinoreva kuti kujegana kubatsirana zvinhu zvakaoma kubatsirana handitika zvekuzoti keshi unozopuwa kana zvinhu zvevanhu zvaita vanhu vati zvaita ndopozodi pozobhadhagwa uchitendwa isu pana hapana zvokuti kwai unouya kuzoadvertisa uchiti kwai ndoda mari hakuna izvozvo free of charge chero vanonamatira vaya munotonamatira free of charge tati tigari tadi tatotaura ipapa patidzekese pano kuitira kuti vanozoenda kunozvigwa vaya aiwa zvinenge zvava zvenyu isi hatinei nazvo isi tati kana munhu unoda kubatsira uchauya pano achitaura kuti ini ndinobatsira asi ndoda kubatsira for free toziva kudhara isi masvikiro aibatsira for free votendwa chero kanzora itakati bvisa kuti nditaure akumbobvisiswi mari yakwana anogona kunzibvisa $50 haisi mari yekuti ngati munhu akabhadhariswa $50 iyoyo kana kuti $100 but ukaonawa kuti 1500 2000 1.5 question mark patoine question mark ipapo hatichatokuinda teini hatichatoda kana kutokuona because unenge uri kuda kudla mari dzavanhu saka munin'ina waita hako ticharamba tichibatsana kutsvaga mwana uyu rega zvakare ndichaputi ndoposta zvemapikicha emwana toona kuti akufa ndoona zvekuti kune vachauyawo kuinbox vachikwanisa kubatsira here and then ndoita kuhook up newe then ivona kuti vanokubatsirai sei semhuri. Maita basa sismen. All right, thank you very much munin'ina. Thank you ndokutenda. All right saka ndo nyaya yake yanga achida kutaura asendawo nhingikiri saka isati aikwanisa kuti timuvharirewo achida kutaura nyaya yake panapa timuvharire azviiti ini ukatotanga nekuti mari chete kutatokonani nokuti munhu chaicha munoziva here kuti vanhu vakawanda vanoita zvokubatsira vanhu vanorapa chaiko vakazara padiaries apa havatauri ndine problem nemunhu anobva ajamba kuti ngauye ndimubatsire inini ndoda mari ndatoita problem pazere vanhu vanogona kubatsira apa munhu cheche anoda kutobatsira kana kuna munhu asingatomboiti zvokutoti kusvikirwa kana zvokuita zvekupfeka mangundo en'anga yaya vachididi anotongoudza munhu kuti amadi kumbodai mungodai chete kubatsira nditika kana zvichivabatsira kubatsira free of charge pachedu paufamily hwedu anditika mari hapana kana dzin'anga makateerera vedziprofita makateerera tati muzive mari hapana kana iwe ukazoenda woga kunopapa mari yako bvatizi zvazvako isu hatina patodiwo hatina patinokwana handitika hatina patinokwana chero iwe ndakanjitise kuruso kuvadzisa zvechivanhu pano ndakatotaura ndikakudzai pano ndakataura kasingaperi ndikati vari kudzisa zvechivanhu handinawo pandakamboti vanorapa ndakati vari kudzidzisa zvechivanhu kana vakazenge voenda kuinbox kwavo vachida kunoitwa chichi zvokunorapiwa izvo ndezvenyu hazvinei neni indakataura pajekerere pano pazere vanhu naye handakutaura mose muchiwa kuti vari kudzidzisa zvechivanhu hakuna munhu unonzi kwaizvika unoda wauya pano kuzorapa vari kuda kudzidza zvechivanhu ukazenge woti pote uchindaviga kuseri kuno vakwenya tokaendipeyo kachadyiwa mari zvaa zvako isi tango vari kungodzidzisa zvogumira mukudzidzisa zvekunorapana zvamakundoda tapedza nezvenyizvo handimaona saka kune vakazoenda kumainbox iyo ndeyenyu iyo musatikwanise munyaya dzenyu isusu takatogara tataura pano mukatozviligwa ikoko ndezvenyu isi hatiko right saka ndo nyaya yachadi titaure hedu ipapapa right regai tipinde mutopiki yedu yanhasi topiki yedu yanhasi vana baba ndakatizama kuti ndinyore pasi zvaichemiwa nana baba zvavaiuya vachiti sisimeli chimbotaurai nyaya yakati vana baba vazhinji chandakanyanya kuona vaichema nenyaya yekuti vakadzi hanzi hamuchadi kudhonza matinji hanzi kwamuri asisina kukosha ende vana baba vaichema kuti matinji tinomada
vakati Sisimeli mboudzai vanhu ava kuti tinomafarira sei. Ini ndikabvunza kuti imi muchimafarira, ini ndinozobvunzawo kandi ndichifunzawo kuseri koko kwati tiri imimiwo zvamunoti munoda manhinga aya handitika muchimada akadaro muno zvikanzi Sisimeli manhu aya akanotobatsira kubata sinhi rababa rinobatwa zvokuti panguva dzebonde zvinhu zviya zvakatosiyana munhu asina. Ndo pandakatozivawo kuti zvakatosiyana nokuti vana baba vaikonfema ende vaibvumirana. Chandoda kuita chiwhatsapp group changu chana baba chanena baba kundinyatsogwirira nyaya dzezvo kuna baba uko vanyatsotaura nyaya dzavo ndakateerera andimaona zvikanzi kwai chinobata chinoita kuti panoitwa sex handitimaona baba vanenge vakanyatsokuita kunge vane vhijini vari kupinda musikana uchangotanga kuvhugwa ndivana baba vaidaro handitimaona. Saka vana baba vari kuchema nenyaya kuti anzwai vakadzi vemazano variko muri kuti kwanze hatichina basa nawo matinjaya hana kana nebasa rese kuzasi kwangovera ungoveri ruware varume ndo zvavari kuchema nazvo. Saka vana mai dema kamazama kugadzirisa sezvo basa rawo anza anobata zvokuti baba anenge achifila sokuti vadi vapinda musikana uchangodisanganawo nemukomana handitika. Asi zvakare muchakurudza yangu yandozoita handitika kwanzi iwo manhinga aya matinja aya vana baba kwai tinotambisa vanotambisawo panguva yacho iyo vanotambisawo. Saka baba vakanditi vana mai vedu vachikura vaitoenda kudzidziswa kunodhonza vachidai mazana akuchina zvinhu zvazvichaitwi handiti sinzi zvisingasaitwi handitika kune zvinhu zvakawanda zvinogona kuti zviitwe muite muri kudzimba handitika mugadzirise kumberi kwenyu kushongedzeke handiti kwai semashongedzera munoita baba vakanyatsodzana semashongedzera vanoita kumeso kwenyu madzimai kukuti nhasi kunopinda tsiye dzakadai mangwana kupinda tsiye dzakadai ndo matsanangurira vaindiita handika ndo zvinoitwawo kuzasi kunorongedzwa kunoda kushongedzwa handiti. Saka hanzi shongedzai kuzasi. Saka ini muchakiridza ndakazenge ndoita ndichifunzawo vamwe kuti raiti kune vana mai vasina is it too late kuti una baba wako pamwe baba wako wakatombozvitaura handitika kuti dhonzai iwo kati handidhonzi handizvidi handitimaona. So kwai it's never too late kuti udhonze handika. Kwai kune chinonzi mupfura uyaya uriko unonzi mupfura uyaya munokwanisa kutora mupfura handitika moshandisa kudhonza mosanzi unoupisa wosanganisa nevaseline wodhonza handitika and then motora kana kuti motora inonzi chi nhundurwa munoiziva chakaita cheraundi chibhora so zvimwe zvinovava so zvokuti ukabata maziso nenhundurwa so masoko haashunuri iyoyo nhundurwa iyoyo hatimaona motora nhundurwa futi iyoyo nhundurwa yaya zvainoita manje kana wabata nhundurwa yaya usabata maziso iwe chishandisa kudhonza tunzeve tuduku tuya ushandisa kudhonza tunzeve tuduku tuya zvatinoita handitika tinobva twazvimba nokuti inozvimbisa hanimaona tinobva twazvimba kudaro paanoserera haasereri wose handimaona anosara akadi aripo akarembera tukudza manje avo vanoda kudi vari kuda kuzama kudi kuti vadhonze handimaona vari kuda kuzama kudhonza nhundurwa yaya inongokurwadza panguva iyoyo vanongoshindura kudi ndoda paanozvimba asi paanoserera anosara akadi akangozvimba handimaona wosara nawo then uzopedzisa kuchitora nevaseline paunenge uchigeza paya uchipota uchidhonza sekukama mpaka uchidhonza anosvika pakudi pakukura. Asi kana muchidhonza matinjaya handitika haadi kuti munyanya kudhonza zvokuti abva azinya kurembera kudai handimaona because ane disadvantage yawowo zvakare akanyanya kurembera zvokusvika kudaiwo kuti rarembera kudai right akanyanya kuti zvokudai kukura zvokudai so handimaona kuti rarembera kudai handimaona anonge obuda mvura pabonde paya vana baba vari kuti kwai anobata handimaona anenge asingasa as much as achibata handika baba vachifaya asi iwe muridzo wakamatakura anenge odi anenge onetsa handimaona anenge obuda mvura anosinina mvura senge kana uchipisa kudai vakadzi vanenge vane akaita sepenzura aya kudai so kune mane vakadzi vane akadai sepenzura kudai mukatarisa vakadzi vekumozambiki chaicho vasikana kana kuna namalawi akaita sepenzura kudai so handimazviona anotokura kudai so anenge obuda mvura anopota chisinina mvura kudai saka kunyatsokunakidza especially kana uri ngaaitewo saizi kwai kuti ukadhonzawo akaitawo kana saizi yakadai akadai saizi yakadai baba vanenge vachitamba nawo aya
saizi baba kutambawo ne saizi yakona kuti rizonyatso kudai so antimaona mupfura unotora mupfura unotora anzi chimodzi kana kuti mashizha achona mashizha acho antimazviona mashizha achona anamwana indi kutaura zvinhu zvakataurwa zvandakanzira nababa nditaure George anzi mai matinji George ino under 18 takataura kudhara vanhu vari kuzviziva saka titongodzidzisana zvakakumbikwana nababa kuinbox kwangu ndozvandangoyaona zvotidi titaure antika koita chiremwaremwa chiya mochiziva chiremwaremwa chishiri chinofamba mudenga ichi machiziva chinonetsa kubata chishiri chiya chiremwaremwa chiya asi ukachibata chiya kengelina ukachibata chiya chiremwaremwa chiya ukachitrepa ukachibata chiremwa chiya andika vamwe tukachishandiswa nevaroi inango handizivi zvoshandiswa nevaroi indoso zvokuti choshanda kudhonza matinji ukachitora mapapiro manhenga acho aya ukamapisa wosanganisa futi nevaseline handitika wonhingirira uchidhonza uchikama anokura fast chibheti ichocho icho handimoona anokurumidza kukura anokura zvakare saka vana mai it's never too late kuti mudhonze kuzasuku zvakare vana sekutaura kwakaita babava kuti kwanzi munoshongedza kumeso kwenyu muchizora drowa muchizora handika rongedzai kuzasi kana chiti kurongedza kuzasi handisi kureva kuchindai munotenga grocery moya mopakira mukati mezasi musapakire zvinhu kuzasi nokuti kupakira zvinhu kuzasika munoita kenza handitika iri sini iri handimaona ichenyasi ichi hachipakirwi chunhu handimachiona kune zvinhu zviri sensitive zviri mukati umu handimaona kune zvinhu zviri sensitive mukati umu saka nyaya dzekuti munozopakira grocery umwe unokweda akapfeka zimhindi renyama kudai riri zasi achida kudyisa baba zvezvo unoita kenza handimaona saka zvaunongoita mvura inotonhora chiororo chete kune vaya vane problem dzechibereko musazotora mvura inotonhora kayemufiriji ogesa nokuti unoyuwira nechibereko anoona unongotorawo mvura inodzira kure yekuti unokwanisa kugeza asi mvura inotonhora chibereko kune vamwe vanoshandisa maice blocks chaiwo handizoziva kuti tozviita sei handimaona because chibereko kune vamwe vane zvibereko zvakasimba zvisingagwadzi handitika ice block munhu anoisa ice block imvura haina effect is just water handimaona oisa hake oziva kuti izvozvi 30 minutes prior to lula ogara isa ice block rake handitimaona zvonyatsodii ronyungudukira kusasuku kodi koita tight kuita kuti baba pavanenge vopinza kune kwakanyatsa kuoma kuchitawo kunge vari kupinza mufijini nababa itsimuzezeti ndo zvavanoda handimaona kune kwakaita kunge vari kupinza pai vari kupinda mufijini then pane umwe ari kuisa komenti yekuti kwanze mupfura mirai ndione komenti yemupfura iri kupi komenti yemupfura iri kupi mune anzi nefuta iri piko komenti futa sisimeli ndilorraine regai ndipine komenti ndisingaziva kuti nefuta iri rinoshandiswa sei handimaona hanzi ko vari kuabroad vanoshandisei vari kuabroad ndizvo zvazvo zvandataura zvazviya munoziva kuti chii regai ndikudzei pasina kumboti mupfura nefuta chiremwaremwa kana everyday kana wada kutanga nhasi make it a point kuti chigeza dhonza haikona kodhonza chiya chakadai wochepa papa chiya chakatarisa chiapa chakatarisa kudai wochiya twokura kudai muri kuchiziva nditi haikona ichocho handitika kune vasingazivi matinji mukadzika kune chekuzasuku mukanobata kune zvizheve zviviri zvinenge zviriko so kune vasingatozvizivi kune zvizheve zviviri zvinenge zviriko izvozvo ndo zviri kutaurwa haikona kobata chepamusoro ichi chakadai chibhinzi hanimona musazobata chibhinzi modonza chibhinzi unokuvara tozoona wani chibhinzi chakadai so achizonyatsobuda handimaona tunzeve totete make it a point pose paunenge uchigeza ingobata uchingodai kana chinotanga tudiki tusingabatika handitika paunenge uchingodonza usina any mushonga kana anything chawaisa handimaona uchingodai unopesera kuona zvakungoenda zvichikura wakungoenda zvichingokura handimaona kusvika zvakubatika zvakanakanaka zvakunyatsobatika manje vamwe they use just vaseline handimaona just vaseline ivo varungu vamotwa havana basa razvo vamwe varungu vechikadzi vanawo matinitini aya vanawo vari kudhonza vamwe varungu vechikadzi atidi kutora chinyeperano taona varungu vakawanda vanawo matinitini aya vanotonyatsodi vanodhonza saka vakadzi kana ini handisi kuti itevedzerai izvi ende handisi kuti kana waita izvi murume wako hachaindi asi ndi vana baba ava vandakataura navo sezvandakataura kuti vana baba vakatiregerera pachina apa handitika toda kumbopawo zvichemo zvedu vana kuna namai handitika musvitse saka indauya nezvichemo zvavo takuchibatsirana manje kuti panoimproviwa sei pamatinji apa
right. Antimaona saka munenge muchidhonza kuti zvinhu zvenyu zvidi zvikure. Vana baba vari kuzvida kuti vatambise, vana baba vari kuzvida kwai zvinobata chinhu, musazidhonza bhinzi. Anditika zvona uchikweva bhinzi ropesera radaiwo imi amene yenyu mukanodhonza bhinzi, right. 2 number 2 vakataura nyaya yekuti kwai vana mai hanzi mazviregerera panyaya yemastaira epabonde, kwai makungovata makadai kana kungodai kufuratira kudai. Kwanzi nana baba kwai todawo vanonzi vana mishinari, tinodawo vanonzi vana chii. Anditika kwanzi tikudawo mastaira iwayo. Kwanzi navamwe baba vakanga vachitaura neni vana bhururu wavo mudhiraivha wegonyeti, kwanzi ini sisimeni handidi kurera, handisi kuzotaura hangu zita ravo. Anditika kwai ini handidi kunyepera sisimeni, ini ndiri dhiraivha wegonyeti, ndoita 3 months isina mbosvika kumba. Zvanoita 3 months isina mbosvika kumba kudai, kwai dzimwe tombopota chizviponesawo nevakadzi atine chidi tichimbosangana navo parodhi apa. Kwai zvatinoitigwa mumatiraki umu nevasikana vaya vemurodhi vaya, unodona kutoti mai vekumba vakafa. Kwai izvozvo sisimeli udzai vamwe venyu kuti izvozvo zvinhu zvichaputsa dzimba nekuti vana baba vakawanda, ndosaka vachizopreferya kutora iroro hure remustriti kuti rigare mumba. Mai vaya vemumba vanonzi mai vanga vakadzikama vonzi chi inda henyu, kwai nekuti vakadzi vanomiramira kumabhedrumu uko, hanzi vanoita bonde rose antimachiona vana vakadzi ava. Kwanzi akasheka kudai so chiuno ichi kana akakotama kudai akasa musoro pasi chiuno chiri mudenga kudai achichizunguzira kudai so, kwai unoti hameno, kwai unoita kunakigwa kuita kudlanorifa. Antimaona kudlanorifa uchishekegwa handichimazviona. Kwai ndosaka muchona vanhu vakaunda baba vakanzitaura madhokita dhiraivha anyarika, kwai ndosaka muchona vanhu vakafa vakaunda chifa needzi simedi, nokuti vanhu vanosvika pakuzobvisa maprotection akutoda yeke nekuti zvatinenge tichitigwa nevanhu ivo vaya wabvisa mari yako unonyatsokumika shuwa kuti akubata chaizvo. Kwai staira yese, kwai vana mai zvimakumbo mapedza, kwanzi gumbo ngarivhugwe kudai gumbo. Vana baba iwo imi kana movhurawo makumbo, kana maona kuti mai vane usimbe hwekuvhura makumbo, sungirirai makumbo aya. Ndini sisimedi ndadaro, torai gumbo musungirire uku, mutore rimwe gumbo ramai musungirire uku, vanyatso kuita 360 kudai. Anditika imi baba manyatso kupomba muchipomba muchiita basa renyu, handi ndizvo zvamakachema nazvo, ndizvamuri kuda. Anditika kana maona kuti mai vanetsa kuti mudi kana maona kuti kana munoti mai vanetsa, handitika kuvhura, bata gumbo ramai iroro, tora tambo sungirire uku, utore tikutamba chigemu nhasi, tora maoko sungirire uku, usungirira futi. Handitika munyatsa kudai, handitika munyatsa kuchovha. Mbaba kana muchovha womunchovhera chikuita, munyatsa meka zvati makupomba makunyatsa chovhera kuenda. Handika kutoti mai vasare vakadiwo vakagutsikana, haikona kuzongonditumira panapa kumadzimai edu panotara nevabi edu panapa, imi mowanikwa muri kungoita zvinhu zvisina nebasa rese. Handichimaona. Saka imi vana mai vana baba vari kuchema paya pamunenge makataura munana mai mune mabhururu enyu aya, handimazviona muchitaura nyaya dzenyu pane kuti muite makuhwa, imbobvunza iwo kuti kumba kwabhururu uku ndeipi chaichairi kunyatsokufaya, vari kuzviitawo sei, mudzidzisiwai. Handichika dzidzisiwai, kuna umwe kuona tina handidi dhogi, ina handidi dhogi nokuti inonzi dhogi handisimbwayi ndichipesera ndahukura. Iwe kotama muri kunzwa munhu unokotama kudai kuisa musoro pasi chiuno mudenga kudai kuita segonye. Handitika kotama. Baba vanyatso kushandira panenge pari pakirawo apa panenge pashandigwa vanhu. Handitika nyatso kutama udi unyatso kushandigwa. Handiti ende vana mai vana baba ichema nenyaya yekuti hanzi munongoti zvikutu zvounoizva zvichatambi kudai. Handitika kwanzi navamwe baba truck driver futi bhururu wava vanga vachitaura zvokuti kwai hure chichiya tinotora mahure, kwai nabhururu wavo kwanzi munoseka mukomana noimhosva uya achikudzidzisai, kwai munenge musingadozivi kuti tinenge tichitoemva kuti dei vakadzi vakawanda vachienda kunowokera muchidzidziswa namhosva uya, because zvinoita chimukomana chochecheka ndizvatinenge tichida. Kwai munotokundwa nevakomana, hamudi vana mai vamwe kwai zviuno zvakaoma kunge zvakasungirirwa mabhaudhi kunge zvakasungwa mabhaudhi kudai. Handimaona. Saka iwe uri wega mudzimai, ini tipo ndini sisimeri ndakuchikudzai. Imi madzimai wo muri moga nababa asipo paya, chimboridza karumba kako. Handimaona, ridza rumba yako. Handiti ukanda bongo mini uchipota uchitambirira. Handimaona, uchitambira uri woga uchipractice. Handimazvona uchitamba rumba uri 1 kuita kuti even bana baba panenge vozouya. Handimazvona chiuno chinenge chinoitawo lusi, haikona kuita mai kuti vanongogara vangoti shiti
kungomirira kuti shit kungorembera muviri naini kumwa mvura kungoti shete handiti maona kungoti shete chaitwa hapana baba ndo vangofiririra ndosaka vachihoitawo ma 2 minutes noodles ndakazwisisa because panenge pasina chiripo ukatora iyo ndo sister kana mbongomeni mavhidhiyo haya player handiti maona ndakutarisa kuti zviri kufamba sei uri wega uchingo handiti mazviona baba ndozvavari kuda vari kuti kwai vanonakidzwa nekuona chiuno chichisheka chipepeta kwai baba vetiraki vavaka ini akangopepeta ndikangoona chete chiuno chichitamba kudai somagara achitambirira kudai kwai ndinobva ndava kuti baba matraki driver awi guys ndo wanga akazara kuudza kwangu kwarizere panapa avawi handimaona kwai ndinobva ndava kuti haikona saka vana mai muri kuregera vana baba itai kuti muite chikapa zvikapa uya mhosva unodzidzisa zvikapa zverize nzikwai chikapa cherize chikapa chihamere zvikapa zvakasiyana mazita handimaona kuda cherize ndo chinenge chinda nesaidhi rechidawo nesaidhi atisi itawo uri wega uri mumba masikati paya vata pakapeti mazana kuri kupisa pafloor up uchiita kunge rize riya uchigonya kude uchiita kunge rize uchigonya kude uchiita kunge rize kude uchigonya handimazviona idzo nyaya dzichikapa idzi masikati pamunenge muri moga papai handitika isa kana bhotoro pasapa rakamira kudai wozvidza kuti handidi kunoguma bhotoro iri handiti uri wega mbedroom ako handiti mazviona kuhwidza bhotoro pasasapa uchidzidzira uri wega kuti handidi kugumisa mangu ngausaguma bhotoro handiti mazviona kuti baba vanenge vauya pavanoto izvo zvitotangai kuti zvita izvo zvinhasi chaichai handimaona tangai kuti zvitawo nhasi handimaona tenge kuti zvita izvi zvinhasi handimazviona ndosaka kwaina baba vetraki vavo kwanzi ini sisineni mukadzi wangu ndinoita kurova magari kwai anenge achitofunga kuti chistaira kwaine ndichirova kuti ndikuti tamba kwai yotofunga kuti pamwe amene kuchistaira chiripo kwaine ndichitorova kuti hausi kuona kuti uri kundiuraya nebasa apa ndichauri kuita tamba handimaona saka please vana mai zviunezvi dzidzirai muri moga muchitamba nditika musarokwe magara muno nchiti kwai rudo chokurohwa magara hapana mukutorohwa handika iyo kurungai iya ridza kurungai iya panonzi kurungai uchiito kurunga uri woga handimazviona unenge uchitokurunga uri woga vana baba vari kuchema nazvo zvinhu ini ndatongoya kuzadzisa asi zvakatagura ndikuona hangu makomenzi enyuwo wamukutaura hanzi misana yapera neshifti vasikana saka imba yoparara here just because misana yekuita yapera neshifti asikana imbozvipowo nguva yekuti chero umwe musi wanenge uri off iyoyo kana rimwe dhei umborega kuenda jeki umborega kuenda kushifti umbosora uchidzidzira handimaona uchinyatsodzidzira sakanyatsorohwa chikapa chibudi chobuda guys ivi ndimusiri kunyatsa kuita zvinhu nemazvo handimaona saka mwanyora tukaikomendo tukai izvi zvinoitigwa ruma nemari ndopamuri kukanganisa ipapo vasikana hatidi kusora chinyepurana tisipana tisi pakuputsana tiri pakuvakana tiri pakutovakana so murume ane bhegi rei bhegi racho munoita mese ka nyaya yebhegi munoita mese handiti bhegi munoshanda mese kana wakambomuda wani asina bhegi racho saka nhasi hauchagoni kuita chikapa ichi nokuti kwai hana bhegi wakuona kuti hana bhegi nokuti wakuona vane bhegi vasikana musadaro chengeredzai dzimba dzenyu idzi kana muchidzida nokuti iko zvinezvi varume munochema everyday murume wakatogona ningi kwaimi kuti muzvibvunze kuti akaenda kunoaprocha uyo wacho kuti naiwe sisimi ndokudai yadzati ndine mukadzi ndiani hasi murume ndiyakada chiure murume ndiye akatedza kurespecta mukadzi wake akaenda kunonyenga uyu handika moti kwai murume wangu ati zvaanenge aitigwa ikoko handimuona vana baba munowana mukaenda kumasimola usuku unowana baba vakaiswa chibhebi fidha vakadzwai vakaisa chibhebi fidha mai mwana vachifidhiwa semwana vachifidhiwa baba semwana iwe mwana mukadzi murume mwana baba vachingopinda mumba zijini ranotanga kupiwa handiwana vanoti kujinyugwa jinyi sirafu ndora vanenge vachingomhoreswa nerafu mai mwana vototi ndikaenda hangu kwajini ndosvika ndichinonzi uyai henyu kuno baby feed voiswa baby feed handimazviona ini handisi kuti zvinoita kuti dzimba dzenyu dzisaparara handimaona kana zvichengetedze varume handika asi zvinoita kuti murume kanenge aendawo ikoko akafungawo kuti but kuno kwandiri kuno kusimola kutsvakei kumba kwangu zvese izvi ndiri kuzviwana anongodzokera kumukadzi wake handimaona anongonotamba hake kuda otamba odi odzokera handimaona hanzi
muri mataura apa ndisiri ndadaro gaindipindire comment ndisiri ndadaro munhu ataura Mona musarambe nyaya dzemastaira idzi kana zvichiita one day kuchipisa kudai so isa musoro mufiriji ndakambokudzai isa musoro mufiriji shure yose iwo dhunusa kudai iri pashi andimona urege baba vatambe vaite mutambo wavo andi imi vana baba vomurega kuita zvana 2 minutes noodles nekuti muchatanga zvamusingazokwanisi kupedza vana mai ava vauya nazvo ende baba kwaina baba vaichema hanzi meno indida kuti iyo vakadzi vazvipindurire ina handizivi chinoitika chii hanzi vakadzi mazuva ano mukadzi anenge achingoti kwanzi handisi kuda bonde ndakaneta kwai mumba ukasatoita zvoihondo unopedza kana 2 weeks mukadzi asingadi bonde kwai ngazve ngava zvitaurire nariziva kuti chichikuitika saka isusu varume tinenge tichida bonde every time saka munenge muchiti bonde iri tinoriwana kupi nevarume saka imi vakadzi munenge muchiti makaneta every time hamufariri bonde asi wakamborogwa uchida kupinda mubonde handizivi manje kuti apa munopa penduro muchiti kudi kunoita kwenyu ukuku baba ava muchiti vaende kunodii because iwe inenge ichida kurutsaka iwe inenge ichida kudi inenge ichida kushandira handitoona iwe hausi kuda wakati wakaneta mangwana zvawakaneta kusura zvemangwana wakaneta saka baba ava voindepi vasikana toda kubvunzana baba ava voindepi voendavo zvekwana Linda kana vaenda kwana Linda uku havachadzoki handitika unonyora kumavi 11 kwai baba ava vanozodai vakazodai hurera zodai haiwa vasikana zvimwe zvacho ngatitichiudzana chokwadi tiri toga pano handimaona ngatichiudzana tiri toga pano please kwaita iyo nyaya iyi handitika iyi yematibhegi yadai kunetsai iyi ndinda kungoitaurawe haina mboiswa complain haina kuiswa complain asi ndinda kuitaura iyo nyaya yematibhegi aya yadai kunetsai ina hangu ndakazvimirira ndakadai ndiri nisisimile nezvetibhegi hangu ndandangu abudu hai ndakazvimirira kudai asi indinongoti vetibhegi musakudzo dzangu dzandakaita zuro wose tibhegi ndaona sekuti rinoshanda kuna vamwe handitika vamwe vari kuti kwaindai munokweketa matibhegi aya itai zvematibhegi izvi hanzi ndai munodlachi masina ana baba mushute masina ana baba handisingazozi kuti masina aya nekuomarara kwarei rakaita kokuya hatizivo handichimaona asiwo vari kuti chiwo hatisi mungu ino kunodiwo itaiwo matibhegi acho handimaona itaiwo matibhegi achona iwayo kana zvichiita kune vanomafarira please itai matibhegi hanzi nemurume ushu handitika tibhegi ndizvo unoda kutwa tibhegi iwe Harrison ndoda kubvunza iwe Harrison iwe unoda kutwa tibhegi iwe uri kudyawo here uri kukweketawo here mai kuzasi iwe uri kukweketawo here mai because this should be a 50-50 thing hafangi kungodyiwa kungoitwa tibhegi iyoyo iwe uchiti kuzasi ukuwotwa indosema uri kudyawo here kuzasi because ngazvibalanzeka mai vapedza kuita iyo tibhegi yacho iyoyo iwe wovhurisa uchi mai unyatso kukwekweta kana makaona video yete tirisha zachikwekweta murungu paya murungu tirisha zachikwekweta murungu ana baba ndozvamufa kuti ana mai venyu izvozvo handika muchikwekweta handitika vana mai kudzimba handiti zvokuti vanochema vachikwekwetwa kwete kungoti one side tibhegi ndizvo iwe haudi kudya unenge wakusema imi vana mai tipi yanoda kupai kana modyiwa kuzasuku mekai sure handitika kana modyiwa handitika kuzasuku handiti kana wodyiwa kuzasuku make sure kuti kuzasi buri rechitatu iri wakarigeza kana zvichiita dira nedomestos chaiko ugeze kuita kuti mweya uya usabate baba mhino ndosaka na baba macho osema because vane ivongo wamwe yawo toilet kwekungonhu waduzvi doti chete ndorengero ngonhu wako antimaona saka itai kuti kana moda kudyiwa muchida kuti zvite fair handitika vana baba ava hazvinetsika panyaya yetibhegi apa iwe unogona kumeka sure kuti baba wageza navo vakwesha handitika wabvisa kana kuine makwenu kana kuine chiwa kwenura wabvisa kuti kuite smart imiwo vana mai handitika momeka sure kuti kuzasi buri rechitatu iri rakachena because pavanenge vachizonanzva pamwe vanogona kuzvisvitsa rurimi ikoko handimazviona ngavasazowanikwa chibuda handimazviona ngakumeke shoti kwakadiwo kwakagadzirika kwakashongedzwa handimazviona itai kuti kuzasi kumakanyatsa kumeka shoti makageza kwakagezwa zveshuwa handitika and then panyaya yemastaira iyo yaitagwana nababa pana ndakangamwa pamwe handitika vamwe baba vaitaura nyaya yekuti anzwa imi vakadzi buri retatu iri hanzi muri kuramba naro muri kuti kwaindere dhodho
baba yadikisi baba vaimbofona ikani naimi ndazati muri pano imbofona imutaure koga buririya buririya retaturia anditika kwai vana mai muri kuramba naro kwai nana baba tiri kupiwa murodhi nana baba magonyeti vaya nzira umusi wechipaipi vari kurogita si wechipaipi zvakaipa munozongoseka ingiti kwai vana nhingi ngochani vana nhingi chokwadi namai vangu vakafa vari pamutapa kudai ndokudzai vana baba vakawanda vari kuzviita kunze uko vari kuzviitwa nanamoli kunze uko kumanhingikiriko kumagirlfriends uko kumahure uko kurodhi uko mai mwana kumanyuwa kuri kushanda basa uko kuri kushanda basa kumanyuwa kuchokwadi ndokutaura vana mai muchiti kwai ina handidi ndodhamba kunodhamba ina handidi ndodhamba ndofamba ndichierera vana baba vakawanda chokwadi kana kuchinzi dzatove ngochani saka zvinoreva kuti vazhinji dzatongove ngochani dzacho handimaona because buriri ratonetsa iri siweji paipi vari kutoida vana baba ina handi hususi yangu kuti pakusukwa apa panosukwa sei kusiweji paipi handimaona zvizvo zvitoda kuti titsvakewochi vanyatsa kuziva kuti siweji paipi vanonyatsa kusuka sei kuti kusazoti uchidaiso wobva wadii handika ende saka ndo pandazoona ndakazonyatsa kugaya nezimu ndikati ndosaka zuva havani aitaura kuti ndorani itai zvokudya ndorani kuita kuti musure muchiburisa mhepo dziya dziri mudumbu ngadzibude muchisura because kana usina kudya ndorani usina kuburisa mweya uya baba pavanenge voti ndochidaiso inenge yangova vachidi baba vari kutamba bhizi inotobva yatodhiniwa handimaona inobva yatodhiniwa kuti saka ini ndiri kushanda basa apa ndakuburisigwa mweya handiti maona because unenge ukazara chimweya mukati umu unenge wakazara ngubhani handimaona saka itai kuti kana zvichiwanikwa izvo zvezvo zvekuti ndorani yamuporiji yako mukadzi munhukadzi itai kumashopu zvinotengesa zvinhu zvechizimbabwe zvamutenga ndorani yenyu muchidya ndorani yaya inyichisa mumvura handika munyika mumvura muchimwa mhepo yamuri moga masikati moskura ini muchidi muchidhuka muri moga masikati muchidhuka muri moga handiti mazviona kwete kuti munozotanga kubuda musaka kubuda mweya panguva yacho azvizonyatsoita handimaona hazviiti madzimai ari kuramba kwaisiweji paipi kana ini handizivi rambai zvenyu zvesiweji paipi izvi asi vana ipoindi yakarezwa nababa vane mukadzi wavo ari pano padhiaris baba ivavo vari pano padhiaris vanodhraivha traki amen ukazoita 1+1 kuti amen ndandati foni asi vanogona kusafona havo kuti havahwi baba ivavo asi dei vaifona maihwiririra handiti maona itai kwanzi ivo baba ndikati saka munhu zvikanzi hagwadziwi sisimeni nokuti vakadzi vatinenge tichiita ava vanotoofa kunhika ava havatochemi kana kuti kwai vanenge vachitonakirwa zvisingatoiti kwai kunotonaka kudarika buriro ramunhu toda saka imi vakadzi ndee munozvizama ndiye munozvitraya kudzimba kahwani chete ukona zvarambawo usiya handiona ukona zvakuitira woita izvokuti kwamunozoyerera kuyerera haisi chisi chilastic here chinhu chiya chekuti chinodhamba chodzokera panzvimbo chodhamba chodzokera panzvimbo handimona chinenge chidi chilastic handimona chinenge chilastic chiya chekuti chinongodhamba saka chino chikadhamba panguva iyoyo asi paunopedzawo handimaona unodi chinongodzokerawo panzvimbo imi munoti desha chakachidhamba chaiko dei tisingaona vaifamba chingoyerera naimi ivana chifamba chingoyerera asi hatimboona imi vana kutozviita kunzoko handimazviona saka zvinenge zvichingoreva kwamuri kuti modi moita sei handimaona saka kumberi baba kuda vanenge vana baba vari kutoti kunotonyanya kufadza kudarika kumberi ndosaka vari kuchema nekutodawo kusiweji paipi ikoko handimaona asi dei tazongowana chete munhu anogona kudzidzisa kuti kunosukwa sei kuti muchene so that vanoda kunozama wodi voenda kunozama handitika gurupu rimwe ranga ndichibvunzabvunzawo ndichiita tsvakiridzo kuti ndinyatsokuenda information yakanisa kukwana munhu aungazozivi zveseka handi kune vanga vachitaura kuti kwai vamwe toshandisa vix handimaona toshandisa vix ndikati vix but vix nemapisira inoita yaya guys kuti kwai unowanikwa uchisa kuzasi kwako uko haizokupisi here asi ndoona soti pamwe uda vix inogona kushanda pakudhonza matinji ndona sekudaro hangu sezvo ichipisa animaona but
hanizozivi vana mai vamwe vachitoshandisa vhix anzi vhix ya zvainoita manje kunana mai vava vanoti appetite dzekuvatana nababa hatina kwanzi torai chivhix handiti vamwe vachitora kwai chivhix chema chaina cheredi chiya kana kuti vhix chaichaiyo handitika ungozorera nechekushoko kudai kwai unenge usikasatoti baba vaburitse because panenge pakuita kunge pane mweya so anoona vakaburitsa poita kunge pari kupinda mweya saka unochida kugara wakavharirwa anoona saka make sure baba vekwakwani vakadi vakasimba kuti varamba vachingopomba vakavharira chi kuya kunenge uchida kuvharirwa kumberi kuya handitika saka vhix ndechimwe chandasangana chichikushandiswa namamwe madzimai handiti vazviona kudi kutaura uku pakaita mukadzi wechipostori angati kwai isu chechi kwedu kwai ndizvo chechi kwavo akati kuchechi kwedu kwati zvatinoita kwai tinotora kotonhuu vana mai kwai kuchizere baba vanomuita bondo renyu kuma8 kuma55 paunogeza paya kwai unotora kotonhuu yako wosvinira tulemon woisa cooking oil kuti inyorovere handika hanzi wopfeka but izvo zvokupfeka isati zvikurudziri nokuti unoita but iva kuti kuchechi kwavo ndozvavanoita handimaona vakutoti futi kwai zvinouchika ndozvanga achitora mukadzi wechipostori hanzi zvinotouchika hanzi wopfeka handika kana kuma5 kozochibvisa kana wakuenda kunovata kwai chinodhonza chinomwa mvura yese kwai kotonhulu inobuda yakamwa mvura yese inobuda yakanyorova mvura yese unenge wakaoma kuita dry kuita iro fijini racho riri kudiwa nanababa iri handimaona mukadzi wechipostori wanga achindiudza uyu handimaona saka iwo unenge uzongoona kuti zvinokuitira ndezvipi zvisingakuitiri ndezvipi handitika then panyaya yekudla vana bababa handiti paitwa masweets eholes eblack aya handimuno masiva poita yogurt handitika poita chokoreti handitika woshandisa izvozvo kune vaya vanosema nemwoyo inokurumidza kumira kunge kudai handitika wotora iwo masweets aya yawodi ukanda mumuromo handitika kuti unyatsokudya handitika asi ina handizozivi vamwe varume vanototi vanenge vachida kutoti vatopedzera mumuromo memunhu ndisingazivi kuti hazvina dhenja here zvokuti vazopedzera mumuromo memunhu asi vana vabarika yakuita utsinyo kuti kana moda kupedza mopedzera muromo memunhu handika mubudisa ukamupedzera pashe kwete mumuromo memunhu handika kana muchinge madyiwa handitika haikona kuti mudaro ende pamunoda kuitwa tbag apa imi vana baba mumeke sure kuti makakwesha zasi uko kumabhora iwayo makwesha nokuti manhu aya kana kuchipisa kudai kana musingamakweshi vanhurume anonuwa hasi ndizvo anonuwa nokuti kune bvudzi kana kuti baba vaya vozodai vachida kudya kuna mai vanenge vachidhonza choya bvudzi riya rezasi riya rinenge rahakira namaziso womeka sure kuti kuri well shaved kwakachena hakuna zvese izvozvo andimaona hakuna zvibvudzi hakuna chii kuti atichi panyatso kuti vana mai vanyasoshanda basa ravo handimaona haikona kuzodyisa vana vanhu tsvina mokweshawo haikona zvezvokuti munoda kudyiwa kunhuwa handiti kunhuwa dikita asi kupisa kwaunenge uchita kudai famba kudai kundogeziwa totakwadogeza wotonyatso kukwesha chake chako chikwesha handitika moitwa iyo tbag yacho yamuda kuitwa handitika imi vana maiwo kana vichiti muchida kuitwa iko kumanyuwa kusuwe jipaipu musukira muchihudha zuva rose don't musukira muchidi mumalaxa tablets musukira nyi muchihudha kuitira kuti panguva yekuti baba vakuita kusuwe jipaipu iko hakuchabudi mweya hakuchabudi chi mweya iwoyo handimaona mavharira nipo handimasvona saka zvinhu chi zvatinochida tidzidzisane pano tiudzane chokwadi handika nokuti zvinhu zvacho zvidiki zvinoita kuti ivo vanhurume ivava handimaona angosiya achinda panext door kana kuti pashamwada zvinhu zvidiki zvokuti unogona kungoita iwe mumba mako nemurume wako ati imbondiudzai vasikana what is wrong in being hure remurume wako what is wrong in being hure remurume wako chiri wrong chii kuti uite hure remurume wako mubedroom baba wava kuya kubva kubasa wopfeka chisexy what chiya turiko mazano tikutengeswa katuya wopfeka tuya tumasexy linjari icho chiya handika uchikotama kana unaona kuti asi interested uchikotama uchitsvaira nhema pasi pemubhedha uchisa mutsvairo uchibhurumu pasi pemubhedha uchikuti kuti badi vanyatso kugara vari muaction handiti chiri romwe chii imi vacho hamuchifaririwo here imi vakadzi hamuchifariri asi kana musingachifariri mbondodzai mudzimba makagarirei kana musingadi bonde imi vakadzi makagarira chii mudzimba umo kana bonde mukariramba kuvarume venyava makagarirei nokuti bonde ndo rinovaka musha bonde ndo rinovaka musha
handimaona bonde ndo rinovaka musha zvinofamba sei kuti munozoramba imi zvakare varume handi kune vamwe varume vanoti kwai vanoda kudyiwa iko kusuweji pipe kuti vakadzi vavadye kusuweji pipe regai kuzodyisa vana vevanhu kusuweji pipe kwamunenge muchimeka shuti hamuna kugeza handimaona mekaiwo shuwa kuti mageza kusuweji pipe kana vakadzi venyu machitendera vane maobedient wife handika anobvumira zvese handimazviona chigezaiwo chichi kusuweji pipe uku kuita kuti chi vana mai vacho kana vakudya zvinhu zvacho zvidi zvinyanyo kufaya please handimazviona indosaka ndazvisiweji pipe ka zviri kwauri kana uchida unoita kana usingadi ungodiwo unongorega handika asi chichemo chakaiswa nana baba handisirini zvichemo zvana baba handika handizi kuti pando zvichemo zvandakapiwa nana baba izvozvizvi nyaya dzematinji handika nyaya dzekudzora nyini handitika mastaira avo epabonde vavanga vachida nekusaramba bonde ndizvo zvakatogwa nevarume handiti saka ndisingazivi kuti pane umwe here mudzimai wechikuru apa ari kuda kufona afone azame kututsirawo audze vakadzi vechidiki vachangowanikwa ava vana muziva zvose vachangowanikwa ari kuramba zvinhu mudzimba afone ndakuisa phone number handitika because bonde rinovaka imba bonde ndo rinovaka imba vedwe ndoda kukudza ichokwadi bonde rinovaka imba umwe mukadzi mumba munenge musina kana sendi munenge musina kana chi kana chekudya asi anokudza kuti ndikafunga murume wangu zvaanondiita pabedroom so handisiri murume wangu munhu akagarira bonde saka bonde rinodi rinovaka dzimba handimaona saka indakuisa nhamba yangu apa kana aripowo mukadzi wechikuru anoda kufona tidi kuita undira anofonawo achida kutaura kuisa kuwedzera aikwenda kuzofona pana haikona kuzofana pana pachiti nditikupokana nazvo kana ndikudai tikuda vari kuda kututsira toda vanotutsira handitika kanzi vhurai green button riripo but right ndavhura green button racho vamwe vanogona kunyara kuonekwa handitika green button riripo green button kana uchida kuedwa unongoti add kana uchida kufona pawhatsapp call iyo namba iyo munoiziva fonai handitika mututsirewo mungotutsirawo kuti vabiya venyu vamwe havatozviziva vamwe vana vakangorogwa kungonopinda handiona kungonopinda muimereji hana kumbowana munhu akataura naye kuti bonde racho rinoitwa sei hana mbowana munhu akamuudza kuti bonde rinofamba sei green button riripo ndikuriona green button iri green button riripo right uyu Yolanda ati add I'm going to add Yolanda let me try and add Yolanda green button riripo Yolanda ni add ni hello makadi tete ndiri right muningina kuri sei aiwa ndiri mutsvene zvangu ndiri mutsvene kwakadii kwenyu kuno kuri nani stereki batsirai vati batsirai vana vachangopinda mudzimba nevamwe vakadzi vatorimo mudzimba vachembera asi vasingazivi kuti chiiko chinoitwa mudzimba umu ene ndiri kunzwa kufara ndichiteerera zvangu inonzi chii live yenyu yamuri kuita itete ini ndiri muroora wenyu muroora wezimbabwe ndini mudzimai wamukoma Masimba saka ndangoti dzangu ndichiteerera kudai ndanzwa kufara ndikangoti arege ndingoisawo zvangu ruzivo rwangu rwandingakwanise kucontributa kugrupu rino so I do apologize kana ndikanga ndambotadza kuti nditsanangure nechedu chivanhu asi ndinenge ndichangoita ndichisanganisa kuti tinzwanani alright pakanaka apo muroora tete inini zvangu bonde panobata marriage. I mean, I want to say kuti have bedroom mune nyaya dzakati wandei dzatinokwanisa kubatsirana. Baba vanoda kufadzwa seni zvangu ndinenge ndichiti ari murume wangu ndinenge ndichida kuti
semudzimai ndinge ndichizvibata ndichizvichengetedza ndichigezawo ndichizoti ini ndiri mudzimai zvangu ndinogeza mvura ndinoida tete. Mvura zvangu ndakakura ndakakudzwa nakuya, saka mvura ndakagara ndichiida ndichiziva kuti semunhu wechikadzi ndinofanirwa kuzvigeza kuitira kuti kana murume wangu achinge asvika pamba kana kuti tinge taswera tiri tese pamba tinenge achizoti mudzimai wangu anogeza. Mudzimai wangu anodirirawo tinonhuhwirirano twekuti anyatsozoti kana achinge aswedero padyo nemudzimai wake anenge achiziva kuti aiwa mai pano vanonhuhwirira. But at the same time I would like to highlight kuti tete inini ndinoona kuti kunge ene ndiri kutaurawo semuroora wenyu akambotiwo akambenge amboroorwawo akambofamba mune dzimba dzakasiyanei siyanei. Saka ndaiona zvangu kuti inini for me personally ndechida kuti murume wangu dai kwanzi murume wangu anenge achibva kubasa zviya indaswera ndambotichairei mumba muchizoti mumwe wangu akusvika tomuisirawo kamhanzi kanenge kachinakidzira mazano kune mabluetooth speakers ekuti you can actually go with that in the bed in the bathroom. Ndozoti murume wangu akusvika pai tonyatsorana bath, nice hot bath, ndonyatsoti kuti mumwe wangu uyo kasvika aswera ari kubasa ndovakanga vari muvhimika ndo ana baba wacho. Saka hanzvadzi yenyu ndonichizotiwo ndamuisirawo mvura inotidzirirewo nice warm bath ndoisawo makenduru ndoenda tenga makenduru endobatidzawo makenduru kandodzima malaisi mubathroom. Ndonyatsozoti marose petals ndinenge ndanyatsoprepare kuitira kuti mumwe wangu my whole purpose is for me kuti ndechida kuti ndinakidzwe murume wangu afare neniwo ndifare because pabonde pane nyaya yakawanda ipapo. Saka the whole sex drive for whatever musati masvika panguva yekuti mai nababa vakuzobudisa zvavanozinga kubudisa, but sex is meant to be enjoyed. Saka pabonde apa panenge pachida kuti pambodhileya panyatsotora long time nekuti ndechimbotizawo baba. Saka tichidzokera zviri tete kwandandichitaura nenyaya yekuti a whole nice hot bath for mumwe wangu ndienda muisira some nice smells and ma-ointments nemachii zvinenge ndatengawo zvichizoti zvinofadza murume wangu ndofarirawo ma-smells achoni. Vasvika kababa zvavanenge vasvika baba mabva kubasa ndonyatsovaisiroka kana ringava bhegi ravanenge vatakura kana chimudziva vasvika zvavoita sei. Saka vari kufara already ndabuild up katete. Saka panguva ndakapfekawo kadresi kekuti kanenge achingofadza baba asi pasi ndine zvimwe zvinhu zvanenge ndakavigirawo kababa kuitira kuti kana tazosvika mubathroom hadei takuzogezana tinenge tichifadzana. Saka ndinoda kuti zvangu ndihighlight kuti Murora ndambokubvunza une machinje? Tete ndinawo ndakakudzwa nambuya. Ndakakudzwa nambuya ndiri mwana mudiki zviya. Mazuva ano ndakutozoti taakuitawo zvehusikana in terms of menstruation, so I do apologize. Chishona ndichange ndichimixa nechirungu kuitira kuti so kune vanenge vasinganzwi mune muchizongondibatsirawo tete kuti mungondibatsira pakuexplaina ipapo. Saka tete ndakakudzwa nambuya, ndakakudzwa kumabvuku. Taiita zvezvemahombwe zvokuti munenge muchimbotambawo muri vasikana muri gurupu revasikana muchimboita sei. Saka motonzwo mavasikana mapazera rekuti kwarara nemukomana wako kuzokwanisira kubata nhumbu. Saka totonzwo itai zvakadai. Saka ndakadhonza tete, ndaidhonza takatombodhonzawo matinji zvinzi aiwa izvi pane miti I think yatai. For those, I'm sure there's some people that might probably know what this plant is. Yekuti taitema so zvinenge muchizvikwatanura zvimaseeds zvacho zvezvezvo muchizvibika mozvipwanya mozvibika saka oil yacho kana ichinge yabuda inenge iri yeblack ndoyataibva tanzasikana moita zvekuchonjomara tochonjomara muchibata padiki pai muchidhonza because zvinhu zvaizvi
Okay. endererai Saka zvichitete sei kana mune iwe mune unoratidza munoda sei chii chakazoitika kuti masimba abude kwauri achienda iwe unenge wakarongeka iwe wakabuda sei kwachinda mustriti naye hanzvadzi yangu shuwa iwe uri kurongeka kwose kwawakaita uku ende tete nonzwisisa iye wangu uyu kauyu ndakabvira zvangu kakare ndamuona zvangu ndichimbonawo malive ake nemafungiro ake nemafungiro angu zvakafanana tiri vanhu vanoda vanhu tiri vanhu vanoda kubatsira vanhu vatinoona kuti vanenge vari masituations ari difficult here by so saying I'm just talking about in terms of the various areas area hey chishona ichi baba ndibatsire tete ndibatsire but anyway tainzwisisana zvedu pakuti tiri vanhu vanoda vanhu inini semurora wenyu tete ndakakudzwa nambuya saka ndakakudzwa in a way yekuti taikura zvezvekuti panext door tichiita sei tichimhoresana makadiko tiripo mumbotandara mumboita sei pakanzi pano hanasi shuga rapera kana kuti upfu hwapera une muchizoti umwe wangu anogarawo pasaidi my neighbor can help me muchiita sei muchingobatsirana saka ndo zvandakaona ndo maqualities andakaona muna hanzvadzi yenyu hanzvadzi yenyu ane mafungiro ane udzamu hwakafanana nehwangu hwekuti ndiri zvinhu zvemari zvematerial zveflashi hatisi zvangu ndinobatikana nezvinhu zvemwoyo ndikaona munhu achirwadzikana kana kuti munhu haana chaanowana kana kuti munhu ari kutambura he takes me back hanzvadzi yenyu anondidzosera kwandakakudzwa nambuya kumabvuku ndichiudzwa kunzi muzukuru pano tinodai kana kutsvairira yadhi maneighbors ndo zvandakakudzwa ndichiita ende ndozvo zvaanondibudisa mandiri mukati mangu ndinonzwa kufara kuti munhu ndovarumeka ndokukudzwa kwatikaitwa nasekuru kako ndokudzwa kwatikaitwa nana baba vedu so enderai zvenyu tete muroro wenyu anodzoka otaurisa because I'm so passionate about a lot of things but ndatoona kuti tiri pabhuku rebenzi chaipo ndatoona tapinda pabhuku rebenzi but aiwa tete ino tapinda musha wenyu mumba menyu matapinda umu tete saka I have to respect kuti panochikutaura nyaya dzenyu dzemuzvinzwisisa saka iwa enderai henyu mberi kuti saka ipapa zvino munowana nguva yekuti bondo racho munovapa kupiko ivo vari mukati memastriti kudai tete bonde racho ndinongoti zvangu satete kudai ndakanga ndambotiwo kuna hanzvadzi yenyu zvebonde vachazviwana zvavo nguva yacho yakwana ndakati aiwa regai vambomirira because I love when you delay something especially kana ipo panyaya dzebonde apa kana uchimbodhileya zvinhu uchimbotiza muchiita sei muchingonyebudzana zvinhu zvinonakidza kuita kuti panguva yacho yamunozinge makuita basa racho chairo makupanana zvinhu munenge mambobuilda that such that it can foreplay. I think I would like to call it a foreplay zvekuti tinenge tambotizana tambovaridzira kanzva dzenyu mhanzi ndombodiva chimbotero vachifarafara mukafumeya ndichivagezi vozoti kana vabuda zvavo mubedroom ndinge vabuda mubathi ndakuvaendesa mubedroom apa ndichivaudza uzoti baba ndambokusuwai maswera sei saka aiwa iwe chaiwo ende wakapitana nemurude namukoma masimba zveshuwa makapitana chaiko chokwete zvokumbonyepa makapitana ndinomuda hanzvadzenyu ndinotongoti ndinotenda zvangu regai ndibubudzire tete ndichitenda kuti zvii makambondichengeterawo iro benzi rangu iri zvinoawananawo nebenzi rake anotomudawo akatomutengesawo pfungwa saka aiwa atawanana endai ndinongotenda zvangu mwari naizvozvo saka aiwa tinenge tichafadzana tichingorayirwa nemi nanatete nekutichengetera ndimaktichengetera hanzvadzi saka aiwa thank you ndimakachengetera murume thank you so much aiwa zvinonakidza ora ichi munin'ina muroora rikachiseva muti zvomunoyo chiadhisa kuti kudii chingoteerera udzidzewo aiwa regai nditeerere ndinodzidzawo zvakawanda thank you maita basa tete alright sharp
Right. Guys, ndaisa nhamba dziripo ndimedhema mukoma masimba ava ndofunga vanyuwani handinyatsovasiva inini handivazivi ava vanyuwani ndofunga vanyuwani handivasivi vanyuwani ava so but vari kutaura kuti vari kumurudo namukoma masimba zvinonakidza izvi guys zvinofadza ende mukoma masimba vanenge vachadliwa norifa because muroora munyuwani unotaridza kuti uchada kudii kunyatsobata mukoma masimba chaiko chako ende une hunhu ende unoomberera ende unoita zvinhu chaizvo handimaona ende wakarongeka saka okay aiwa zvinonakidza chaizvo right ndaichona manga uchitrai kufona guys you can call kana muine any contribution yauda kudzisawo vakadzi vari pano please uyai mutaure muti aiwa hanzi drama here sisimeli hapana kana drama ina handitomuziviwo ndanzi ndiyolanda mutsva that means munyuwani ina handimuzivi ndasati ndamuziva asi yolanda anenge akatoudzwa kuti sisimeli ndisichiina muno mukoma masimba because auya achitoombera shuwa netsika shikemu netsika dzose achitoombera chokwadi inasati ndamuona ndoda kutozonyatsomutsvaga ndinyatsomuona muroora wedu uyu muroora wedu auya panapa handiti masviona so mune muchingotwai kudii vanhu vane vanhu vavo munhu ane munhu wake muchingotwai kudii munhu hakuna munhu asina wake handimazvona hakuna munhu asina wake so vari kuda kufonawo vamwe vachitutsirawo nekutaurawo kudza vamwe ichiko chikuitika ari kungoflika should I call back vanhu vari kufona nditrai kufona back maybe pamwe inogonera problem yenetwork yangu yaitiona okay tiona munhu ane munhu wake guys munhu to pane vari kufonawo right kola hello kola tipo makadiko tiripo ini ndachitangotaurirwa zvangu nenyaya pavanouya ini ndiri small house zvangu but okay vanouya vachitaura vega kuti it's like hanzi kudzimba uko vakadzi havasi romantic it's like tikanogeza nongobuda mangogeza haubatwo kana garo kumbukiswawo kungobuda kukukuta wotogeza saka vanenge vachitozvishuwirawo saka the moment yavanenge vachitiudza isitobva tatoita chii zvamuri kuudzwa manyemwe sai munoita sei ndachitokutsvakai chimbotiudzai kuti munoita sei mabig house kana totake some noteswo atouya uyu munin'ina uyu mumwe wenyu ada kutipai tip kuti musaningirira chitoudziwa ipapa taura kuti tonyora pasi munin'ina munoita sei kwenyu it's like ini nangu akatouya ndotoziva kuti everytime panomuona ndinobika sadza because ndoziva kumba ndikachipoti ndamwatsi of which ini ndoziva kuti murume anofanzofarira sadza tadya sadza toenda kunogeza ende ndochitotanga kutomubata tiri mubhate imomo nekutodya ende handiseme because I know vakadzi vemumba vanoti hanzi zvinosemesa ine chida kuti aramba achidzoka plus mari unochida mari zvemari munoziva kuti kana wada munhu of course mari unonge uchingoidawo but kana pari palove jep unonge uchida kungodiwa kungodanana chete ngotiwo ndine munhu wangu tageza then tampa mubhedha pakudya apa munhu anongoromotoka ega tichitora maya manotsi ekutoti kuti munhu atoswedere padhuze neni rega ndiita sei nditoite zvaari kushaya kumba zvacho umwe musi zvezvokumborambirwa kunzi ndakaneta ini orit kana anoita sei its obvious anobuda ouya kupi small house kuya then kusmall house haatombonyimwe ende haatomborambi totomupa kuti abva aenda kumba kwati akaguta zviri pairi tichitonzwawo futi shanjeka kuti saka tonoita manje tobva tatomupira svoto kuti aende akasvizuka zvino imi kana mume muchiziva kakuti kuna maiguru zvino mukamupira svoto hamusi kufanwa kusiyawo here pashoma pekuti maiguru vangonopedzisavo nokuti maiguru handimasi zvamunoziva kuti maiguru vagara vava ine usimbi havachanyanyisi kuita musiyewo kapashoma pekuti maiguru vazongopedzisa amen
zvinenge zvazvekwawo izvo but ine ndambozamawo pangu pekufadza umwowo. Okay, saka imimi mutibheg munotoita? Ndinoti kana ndisina kutoita ndotoita kunge pane something wrong, handitonzwi mushe. Apa baba vekwenyu vanambokudzai kuti maiguru vanoita here kana kuti havaiti? Anotozvichemera, ukaona munhu achizvichemera kuti shandito at first aizvichemera but ndozvo ndakutongoziva kuti chii Anozvifarira. Anozvifarira munhu wangu. Saka anenge achitori nyaya yamaiguru achitoti kumba hazviko izvi? Hazvipo, anenge anakirwa. Saka kusuwe chipaipi futi munovapa baba? Aiwa, ikoko hatisati tasvikepo. Asi vakakumbira modi? Handibvumi, because you never know, pamwe ndozowana wangu anoda kuzondiroora, azowandiona ndakavhurika. Aiwa, papo peti. Papa, Kuno zvamati taura nyaya yekuti munenge muchimuda, kana mamuda imimi akazowanawo mumwewo wechi3 asiri imimi anonovhura suwe chipaipi apa motosaraka. Ipapa mheno zvine zvako, zvinenge zvako, ipapa hangu, ipapa handisati ndasvika ipapo. Saka imimi yenyu weakness yebaba vekwenyu chete kungobika chete, mobika chete, motaka kutamba navo kubva mubathing room. Tichidya tichitaura nyaya kuti zvezvo uchingomubata unozoti kungomubata unozoti kumba kazhinji inenge ingori rafu kumutuka kuita sei. Manje isati kune kutongotaura naye zvakanaka uchimubata kana iri romance even kukisa cheko zvekuti wega unotonyatsoona kuti munhu ari kufara kumba haazviwanizvi. Because dai achizviwana handifungi kuti angamboite simba rekuramba achikufonera achidzoka kwauri. Kuti imimi munogara musina vana here zvokuti zvavati chero anytime meni chingohla pane pasina vana chero kamadlira? Pane pasina vana. So okay, saka zvasiyana kapa kuti kumba kumaiguru hazvizoiti kuti vadlire chero mudining because vana vanenge vari muoka. Lero ipapa pamune marara, vana varara kumba, kana vakadzi vemumba kazhinji vane system yekuti hanzi zvinosemesa, but of which ndosaka varume vazhinji vari kuita magirlfriends just because magirlfriends haasemi, ndochokwadi. Okay. But vakadzi vemumba vane kakudzvaira kekuti tiri mumba kaidai. Alright. Saka ise vekwenyu imi baba vakati vari kukuroora irini? Aiwa, zvekuvarana zvezve zvinoita zvega zvezve. Wasi vakatotaura kuti vakudoramba maiguru? Havatauri kuti vari kuramba, asi vanenge achitora ndoda kukuroora, but iwe nepfunguwo dzako zvako. Mave nenguva yakatoreba muchidanana? Yakatoreba. Saka zvoyareba kudai sei vasati vasiya maiguru ava kana vasiri kuitika zvosei vachiuya kwamuri? Hazvireve kuti havamude, but pane zvaari kushayawo zvaanoda. Hazvireve kuti anenge saka vanongouya kana voda zvinhu izvi kwamuri mindimo vapa vodzokera havo kumba kwavo. Kumba unofanira kudzokera simi, handisi kuti ndiri kumutora kuda kugara naye. Kana kumba mukadzi waakaroma, hanzi anenge akaroora mukadzi wake. Asi mandime muchida wokurogwa. Aiwa, kaisiko ndiri single mother, handisi muhari zvangu zvezvokuti kana zvichingoitika zvinongoitika, ko vakadzi tutu zvinongobvumirwa wani, but for now zvatinenge tichiita zvinenge zviri kutonakidza izvozvo zvatinenge tichitoita, especially uchinzwa vakadzi vachisaidirana kuti vakapusa haadyiwe isusu ndo patinenge tichitoroma notsi kuti rega timudye ipapo iyo lollipop yacho. But ndo pandobvunza question yangu pandoti inini muchitora manotsi kuti zvaasiri kuitwa kwamaiguru chirega ndizviite inini, intention yenyu inenge iri kuti muda kubatisisa handiti? Inenge iri kuda kubatisisa. Right. Kubatisisa kuno kumwe muchida kubatisisa kwokuti muzosvika pakunzi ndakuda kuchikuroora handiti? Zvazve sisimeli kana uchida munhu especially ini ndakatorerwa wangu murume and akaenda negirlfriend kana akatoenda ende vagere vari kutorara zvakafanana inini ndichidawo ndogona kungomutorawo, but haisiriyo zvangu kuti ndo zvandiri kuda kuita, but kana zvichida ngoitika zvinongoitika. Asi kuti mutora muni kuti munotora anenge achida kutoreka handizve? Kana ipapo uchida ngomutora nezvaunenge uchingomuitira izvozvo sinei unongomutora kana uchida hako. Pane svika time kuti munotombomudzinga here kuti ndamumba kwako achirambira kumba kwenyu? Kumudzinga? Aiwa, kumudzinga ndimudzinge, and it's obvious. Saka zvotoreva kuti achero akauya akatamba sanobva ati ndakuita handitika
obva amhanya kuti ndakutoenda ndizvo but pane mazuva ane ndichimudo totomboitawo night anditomboonyepo kuti ndiri kuenda somewhere kana kubasa haangaoneki mukadzi kuti ari kuenda kugirlfriend azviti but antonyepo aiwa pane panotombomudza kuti shanda kusuwa ndikumbokudawo iye ega sometimes anomboti shanda damborara onyepa kumukadzi wake haangaoneki kazviite kuti otaura kuti okay asi kana inya kukuda anyazati ndiri kubata zviri ndinogona kuita future ndichinonakirwa zvachose upenyu husingaperi anodi kubva ngodza mukadzi kuti ndichamboenda kugirlfriend sei achionyepa hazvinhu zvakasikwa namwari sisinele hazviiti kuti hazvinhu zvingori normal ikatinongozi hazviiti kuti utaura kuti kana kuti wodza mukadzi kuti ndine girlfriend aiwa vamwe vanotaura ukaona akusvika pakutaura unenge wazvibata kana usati wazvibata mukadzi hakuudzi tichiri kumbohwanda so zvine zvichitonakidza okay aiwa saka maiguru venyu vari padiaries elai hopo vatora vanotsi vazive kuti vachigadzirisa kuti kubva kubathing room munoda kudliwako munatoshuva kudliwa romance kakukukwe musangogeza chete kungoti tageza taisa mvura tageza mumbobuda mumbobatawo garo mumborowo zamu mumbodidi then mukazoendawo kana kutomboitana imomo mumbathi imomo zvinhu zvinonakidza kuitirwa mushawa munonakidza ndaisambozviziva ka okay mamufazi makatositanga kuzviziva papapa ndauzotanga kutoziva kuti inga zvinotonakidza alright saka maiguru venyu varipo here padiaries asikana vatorewo manotsi asikana ndiziva kazhinji kamunenge muchistoka imi here vasivolazo munenge muchistoka namaiguru memutoziva movement rose kuti memuchitovaketa kuti tiri tose mumagrupu imomo ivo vanogona kusaziva but ime muchitoketa kuti tiri kulambatswa tose ipapapa ise takatotsvaka focus zvedu but haino muchitoketa yese saka kana zvino wabva kuvarova nigitibhegi weuko wosvika kumba kana kuti wabva kuvadya wosvika kumba futi voti kune mukadzi chindipa makundidya vedu we hakusousinye anogona kutosvika zvakutipenda kumba anogona kutosvika chitoti asinganeta kubasa kana kungoitawo zvokungotiwo ndinzi ndaita but unenda mupedzera nendaita zvese manje aiwa pakanaka kona zvokungoitawo hatinokoziva zvokungoitawa kungonzi ndinzi ndaita bcause kana hanzi pane unombotseuda kubatawo mukadzi obati ndakaneta aiwa at least muningina watitaurira zvakanaka rega timbowawo vamwe vakadzi kuti vanoti kudi kuda pachaiva mamasmallers achitiudzawo zvavanoitawo kuti nhasi vanozviita sei kuti mabig house atore manotsi because ari kunyanya kurelaxa mabig house aya are too reluctant alright muningina thank you very much alright thank you sharp right ismall house kaini ndiri small house hangu ini ndinotosvla ndinobata murume anzi ndotanga kutamba naye kubva ndichibva mubedroom kwandio mandotanga mubathing room kwandio mandotanga kudyira imo mubathing room tichiinda takadaro handimazviona saka ina handisi ndadaro ismall house saka maiguru kana muri kwena nziva kuti ismall house yekwenyu herei kana kuti ismall house yekwangu kana kuti ismall house yekwani handisi kuziva ipapo hatisatisi kuziva asi vanenge vachitoketa saka itai kuti chi up your game right kana aripo mada kufona guys kututsira zvataurwawo kana kuti small house murida kutiudza kuti vari kuita sei kuti varume vanyatsogara kusaidi kokoko vatiudzewo panapa kutichika ndizvokubatsirana izvi batsirai wabiya yenyu itai mutiudzawo wabiya yenyu panapa kuti zviri kufamba sei muri kuzviita sei tizive itaiwo muchibatsira vana maiguru mudzimba umu kuti tizive kuti vari kuzvifambisa sei tizivewo hanzi ed right regai ndiede nesi usho right adding nesi regai tinzwe nesi nhasi takafita kuajekwa nemasmallers pano nhasi tiri kuta nebhutsu machira mai mwana gadzirira mabig house muri kwero gadzirirai kupinda machira nebhutsu nhasi pakaipa pano nhasi tiri kutopinziswa machira nebhutsu nhasi gadzirirai mesi am adding you adzisimeri attend why itai mushe the way I ask you questions inga ndiri kungobvunza bho one akomana chiko nai chichi alright virai ndione
Dari kubvunza. Ndichida kunyatsonzwisisa ndichimira itweni. Mabighouse nhasi munorara nebhutsu. Nhasi mucharara nebhutsu. Nhasi. Bhutsu there. Right, vari kutrai kufona. What's going on panapa? Right, ngandifone back tone. Ngwachitrai kufona. Hanzi mabighouse hasha too much. Ndimukoma godona. Vadara. Hanzi mabighouse hasha too much. Torai manotsi. Handisi ndiri kudaro. Torai manotsi. Nhasi mumachira pfei nebhutsu. Ndasitoti vati ndichakadaro. Hanzi smaller sagara ine power. Maiwe kani. Maiwe inzwaiwe inzwaiwe iri kubva kumurume. Hanzi smaller sagara ine power. Hanzi ko mama veDiaries varipi, let's hear your wisdom. Mama veDiaries handisi kuziva kuti vari kupi. Hanzi mafilling station. Aiwa tisi kuda mafilling station. Tikuda kunyatsonzwa zvakanaka. Tisi kuda mafilling station. Tikuda kunyatsonzwa kutamba tichinyatsonzwa zvakanaka. Izvo zviri kufamba sei, right? Hatisi kuda mafilling station, please. Vana baba vacho futi kana muripo, vana baba fonai. Vana baba vacho fonai because ndotema ndiri kupai next time vana mai ndivanenge vachifona panapa, ndivanenge vachindipa mapointers avo, ndiwandoya ndichitaura pano. Vana mai ndivachandiudza zvokutaura, ndinenge ndichitaurawo zvana mai, zvana baba next time. Saka vana baba nhasi zuva renyu chitogarai madi, chitogarai matofona. Don't lift me out. Alright, I see another. Right. Vana baba itogarai mafona ndonguva yenyu. Mukasatofona nhasi, next time live iri kuuya ndivana mai vanenge vachisa zvichemo, ndechingotumwa ini chingoya nazvo kwamuri. Nokuti mega muri tu amudzane kumba kumunenge muchijinyurana, muchitaurirana. Saka ini ndinongotumwa ndodzoka pano ndoya ndodi ndotaura. Right. I think panda kumbotoitwa live yemasmall house versus nemabig house. Timbonzwa umwe musi. What do you think, guys? What do you think? Ndombotsvaga masmall house anouya akazvimiririra, timbotsvaga mabig house zvakarewo. Zvinonetsa maende zvokuti munopesera makuita mafilling station. Ndozvinonetsa. Live iyo yakanaka chaizvo vanhu vanodzidza pati mafilling station anozowanda. Isa hatidi mafilling station manje. What happened kuna kola ngachifona apa? Alright. Munhu angachifona apa +27 fona futi. Ifoni yangu iri kana chichikuiti. Alright. Chikuiti kana kola. Ari kutaka fona yodona sei. Right. Ifoni yangu but no, we have a phone one. All right. Kola, hello. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Yes, Kola, what do you say? Hi, this is Mary. Did right, could you say? Hi, Diego. We need to look at small house. Okay. What's a small house? All right. But there's one that made chicken. Mwene point. Takaterera. So there I speak both Shona and Sibeli. All right. Muri smaller. So maybe I'll mix up with English a little bit. No problem. But when we smaller, anyway, hello. We smaller, Sibeli. Yes, I was born a small house, but now I'm a main chief. All right, sure. Go ahead. What my guy used to say to me, he used to complain, the woman wasn't asking. Like she said, when women get to marry, they forget themselves, they relax too much. Okay.
women as well, they must try and pull up their socks. Women, they must pull up their socks. Not they must. They must pull up their socks. Try to share back. Try to get. Hello? Takateerera. Try to get. And varume as well, don't just be going around kuchuza vasikana magirlfriend yenyu kuti ye kumba zvakadai. When you first married her, was she like that? No, she wasn't. But you two, you must teach her kuti zvinhu zvinoitwa sei. Vamwe vakadzi, they don't know all those things. Some of them, they grew up pasina vabereki. I don't know if this is tikuzvinzwisisa. Adona ndofunga aperegwa ne-airtime because anga chifana direct. Kwanze mukadzi murume ainyeya mukadzi kuti mukadzi ane mazitsvina. Mukadzi hanyebi, haningiriri, hagezi murume uyu. Apa anga ari small house asiko zvino wakazoita main chiki. Saka munoona kuti kusageza kwakatozoita kuti baba vasiye mukadzi wavo vaende kuna small house. Kusageza kuku. Chunjuru kucho kunonzi kusageza kungopinda mumvura wogezawo ruviri pasuva. Chakati baba vatozoenda kupi kuna small house ava vatozoti ndava main chiki. Andimaona. So ndisindadaro masunzukira small house vachiti ndaive small house asi ndave main chiki. Baba vikwangu used to tell me vaindiudza kuti munhu hagezi. Andimaona. Saka imi varume muri kunyeya vakadzi kuma girlfriends uko. Saka semunhu avewo mumba iko zvino akutaura kuti imi varume musanyeya vakadzi venyu kuma girlfriends nokuti iye wavewo main chika chadiwo kunyeyiwa manje kune vamwewo vanenge vachizouyawo vari ma girlfriends. Anditi munoona. Saka pakaipa zvinhu zvacho. Amen. Pakaipa. Right. Can we have 3 more callers and then to batafara ndiki guys. Yes, Lorraine Masilele. Indombo fotofunga kuti guys nema big house nema small house inodiwa. Mombo kweshana ini ndakateerera. Ndiri side. Ndakateerera. Then chingonzwa. Ani ndiri host. Muchikweshana kama big house nema girlfriend nema small house. Muchiudzana kachokwadi. Animona. Sometimes you need tough love. More than chokwadi. Ma small house muchiudzwa kwa chokwadi nema big house. Ima big house muchiudzwa kwa chokwadi nema small house. Izvo yatsofaya izvo. Pasina filling station. Antika tikona filling station yenye todzora makasi. Todzora makasi. Izvodiwa izvi. Kola hello. Hello, muri right. Ndiri right muningina kuri sei? Ndiri nani. Ini nawo ndikutaura zvakawanda but zvandinoda kumbira vanhukadzi nezvekuti murume anokuudza zvaunoda kunzwa. Kana aenda kuna small house anochoti maikura havagezi. I put no. I think it's wrong. Zviri wrong kuti vaite vadaro varume but vakadzi vari kushandiswa. They are wasting their time anditi. Nevatsvagawo varume vavo seisusu. They tell you what you want to hear. Vachida something for you. Andimaona saka vavachechire. Okay. Plus anyway panyaya dzebonde apa zvinoda kugeza mocommunicate aone murume wako zvanoda kuita mumba mozivana modzidzana then zvinofaya kwese maburi ese anongofaya anongofaya rekumanyowa ndo rinotonyatsonaka. Saka imi udzai vamwe kuti kunogezwa sei kumanyowa. Aiwa kungoti zvinosiyana kana uri kumwe kunhu kahamuwani pane zvinhu zvacho zvinotengwa zvokugeza. Fanika ukaenda kwana Ansamas kuma-sex shops vavanokupai but vamwe vanhu ndofunga fanika kumusha vamwe vanhu havazvi-afford izvozvo. Andimaona zvinogezesa zvinoyatsofaya zvinotofaya zvokuti
ndiani kwari kufona munhu achifona chitoita ba alright saka kwai zvinhu unenge uchigeza sei unoita zvokumwa here kauti unoita zvokugeza neikoko kuburire tatu ikoko unodii unotogeza neikoko plus malubrication kana muchishandisawo zvinhu ndataura kuti zvinhu zvinodhura ndimaona zvodawo vanhu vanozvafuta vanhu vari clean unofanirwa kuva smart. asi kana kwazovhurika kola imi nyatsokundudzai kana kwazovhurika kunodzinyatsonzokera paposition cheshe zvakanga kwakaita here kuno zvinhu zvinofanira nekuita tsvina handi kunovhurika kana uchigomera handiti hakugari kwakadaroka ukangopedza tsvina kazvakasiyana nekuti unosangana nemwe murume anenge ane sebhotoro kudai segirasi kudai zvozodii wodii izvo zvazvo ndo zvinozonetsa izvozvo but zvodawo muchingowo medium handimaona muchingonakirana nemurume wako hazvidi vana small house izvo hai masmall house ngaambogara pasi hazvikwadzei aiwa saka vakadzi vari kusarira shuwa tiri kusarira hakuna kwavanoenda speed nhasi kumanyowa ikoko ngapakaipa Thank you very much Nicola. Thank you. Handina kola kune malubricants anotengwa mukaenda kumasex shops and what not kune zvinhu zviriko zvinotengeswa zvokuti munotenga mogezesa kuzasi kuti kuchene kwanzi zvinhu muri kusarira sure vakadzi handisini mamuwa kola chidaro handisindadaro handisindadaro tikola saka izvi zvinhu zvezvinodiwa kuti tipewo zita remalubricants acho tione kuti tanotsvaka zvinonzi nokuti ngoti kune malubricants tisingazivi zita ndosvika ndichiti kuti tipeiwo zita tinoona kuti tanotsvaka tione kuti zvinonzi chii zita iri kusuwe chikokoko hei zvapakaipa hei hameno pane here mwachiri kuda contribute munhu ari kuramba achingoflika atadza kufona iwa kuti what's going on alright ngaiti munzwe ari kufona kola hello kola hello mushe kanjani ndiri right kanjani mushe kanjani ndiri right indini ndiri small house okay hello tikunzwa chisimele inini ndinodya hapana pandinosiya kudya and bhea wangu akatondudza kuti akatondudza ende munozasiya zvinotaurwa kuti varume vanotaura kuti mukadzi wangu akaleka pakati nepakati ndo munatotora advantage ende ndinonyatsa kuita zvese zvasingaiti kumba kwake ende turi mucomment section kutovaona zvangu vachikomenda maiguru nemwari anda ndoimwe nyaya yefoni yamakambotaura nezvayo last time anda vasifoni okay saka maiguru vanozviziva here kuti iwe uri pano vanongozviziva kuti ndiri active pafacebook chete zvino voice vatokuziva kakuti ndiwani ndakafunga muromo kasunga muromo saka maiguru ava vanenge vachinzi kumba kwavo havadye havadye havana respect plus ndevechikuru vakakura kumurume womukuru kumurume kupakambovaroora murume yanga asingaoni kuti vakurai mheno ranga riri mheno tichii chakuitikawo hei saka iwe kuda kutozowanikwawo manje manje aniti ndikutovakirwa imba yanzisimele okay aiwa pakanaka saka imangoti maiguru ngavadye muri kuwadza kuti ngavadye here kana kuti muri kuti zvavanoita hamene ikoko imi makatobata
ndinongoti ngavetichero vaite koko inini kwangu saidi nezvitori bhoo. Alright. Because haidi kutofadza mutengi handishombojaidzi. Alright. Saka besides kudya chete ndo zvega zvakangoita kuti baba vekwenyu baba vacho vanyatso kutogarira kwauri inyaya yekudya iyi. Plus ndinomurespekta ndinomuteerera. Unoziva zvaanoda. Alright. Zvakaoma. Thank you akomunin'ina. Thank you very much. Alright. Eish. Kwanzi ini ndinorespekta. My guru avarespect. Inini I respect the husband. Ine ndikutovakirwa imba ndina basa nezvakawanda. Ndinopa respect yese kumurume. Ende kudya ndinotodya handiregi. Inandiziviwa handisindadari masvinzwira ismolas kwai mai guru. Kwai mai guru vari mucomment section muri kuona. Mai guru ina handizivi kana muri mucomment section munoziva kuti hamusi kuteerera muri kurespektawo baba kumba uko. Handiziviwo. Baba vatoenda nerespect kudya uko. Kwai ini ndinodya nditi zvokutamba. Handifungi kuti small house yekwangu because number board. Ndiyanga iri South Africa naye dorova tose panapa South Africa nhasi taingoto taitova nebhutsu machira tose nhasi. Nhasi tose nokuti nongo usingazivika. Totota nebhutsu nhasi tose. Nokuti nongo usingazivi saka ndeyekwani kana uchinzi varimo. Unoziva kuti vapi varipo papi. Tese tinenge tiri included. Hanimona. Nokuti kuti hameno. Zvinhu zvacho. Hameno. Zvacho hameno vasikana. Atizi. Ini guys pangu ndinenge ndapedza. Ini pangu ndinenge ndapedza guys. But on a serious note ka guys. On a serious note. Zvandambotaura zvakataurwa nevarume ava pano. Just think about it. Take it into consideration. Atisi kuputsana. Enda nchikuputsa ine timusanzwa zvina kana basa zvosemesa izvo atidi kuzvinzwa atidai. But ndaya ndikati varume vati zvakati. If possible, try it if you want to keep your marriage. If you want to keep your man. Ani zvandataura. Just try it. Zvandangotaura. Handina kuti haindi, ndangoti try it. Because ndo zvakataura. Zvizhinjiwo ina handizozivi. Handimaona. Papa patotanga kutofonawo vana small house vakati aiwa isusu tinotodya. Ende tinoto respecta munhu. Vana mai guru respect hapachina. Tinoto respect. Right. Kana pasina umwe gaza ruda kutaura, tingauta nebhutsu nhasi regai tichipedza. Tingauta takakwidibira nhasi takakwira. Inangu ndakatosimba ndikendenge ndiri gandanga. Ndodoshira abi yangu nhasi kuti pakafona smora house yekwei apa kapa. Inangu ndagara ndiri gandanga kana shungu nokuti ndasangana nezvakawanda. Handa pressure. But abi yangu vamwe manje mukazoziva voice kuti vanenge veikwa baba kwangu chokwadi munokwira BP regai tichivhara show. Nhasi munhu ngafe. Mungafe isenda ndizvokuti kwai paite rufupa mungafe atidi nokuti masimola usichi muri kumaona kuti ari kukudza BP anomaona ari kutouya achikudza vanhu BP panapa animazviona. Saka guys kana pasina umwe anoda hake chekutaura ka inda kuvhara show ndongoti nemashoko angu maviri matatu ndauya nawo ndakamirira kwaitoda part 2 paichauya mukomadhagi madzimai akati isusu ini vana baba handiti makandituma makatendai munotaura nevafana venyu ndauya akanditaura handitika kana vana mai vakauyawo kuwhatsapp vakati simeri tiri kuda uya nababa tiri kudawo kuti muvaudze zvakati ndinongodzoka pano handiti maona kana vasina kuuya aiwa vanenge varipo handidzoki ndodzoka kudii handimaona ndiye ndisina kutumwa indiri mutumwa ka don't shoot the message handiti maona don't shoot the message guys. Saka ndaona sokuti vanhu vakuda magambutsu mulockdown munomu chokwadi hamuna kumira mushi. Saka regai nditi kudii anyway guys kana pasina umwe anenge anoda kutaura regai ndipe feedback yemusikadzi wanezvokusora zviro uya. Namba ndeyekuSA vari kuzama kufona but foni yacho iri vamwe zvairi kuita kuti vari kubhaza kuti vari kudii handisiki vari kutadza kupinda and I don't know but vamwe vari kungopinda wani hanimaona. Saka mwana wane zuro yawe kuda kutorigwa mwana achiti mwana chichikuya palive yayo guys takazobata murume wacho
tikataura naye antimaiti tizokupai feedback. Tikataura nemurume wachona haakanzwisisa zvakanaka sitereki, saka mwana haana kuzoenda kumusha. Mwana ngadi aenda kumusha nhasi, saka takamupawo maoptions ekuti kamuonesa kuti ona vana vari kubiwa, vana vari kurasika, a lot can go wrong. Vari kufona right, pane incoming call iri kupinda +44 yapindira rekaitinzwa +44 yapindira. Alright, hello caller. Caller, hello. Hello caller, maswera sei? Hello, Ndiri right muri sei caller? Ndadzwa ndiri nenyaya mataura yawaisusu tiri vakuru vacho vakuru chaivo. Vakuru vei? Vakuru vakadzi vakuru kwete small izvi. Alright. Chandida kungodzidzisa zvakanyanya zvekuti unogona kubata murume ugozomubata garo ugomudini, zvimwe zvacho hazvishandi. Kana ari wako ndewako. Okay. Kana wakamupiwa namwana ukanzi uyu ndewako, wedha unomubata wedha umubate, but kana ari wako ndewako. Saka masmall house tiri kugara ipasi tiri kukudzidzisai isusu. Murume izvi zvokutanzi unochinja kana position, unochinja chii. Ukangoita kana position yako 1 iyo, ini ndinonzeta yangu 1 yandinoshandisa. Ndobika zvangu sadza rangu nemunyewo ndiri kuno zvangu kuEngland. Ndiye ndakatondifambira ndongogeza ndiri simple, ndongonamata anenge ari wangu. Zvese zviri kutaura nemasmall house musanyeberwe, muri kutoshandiswa. Handisi kubhula zvangu masmall house, but masmall house muri kutoshandiswa because semurume achizoti apaya kwamuri haakuzogara nemi zvachose, anoti apaya kwamuri kuti kune mukadzi. Saka ndinoda kungodzisa kuti aiwa mukupedzerwa nguva. Ende futi kana baba vachikuti vanenge vachitotya futi, isusu vakuru munototitya. Mumwe chete vanenge vachitobuda kuti vari kuchita, vanenge vachitoziva kuti no, ndikuda mukadzi wangu nevana vangu. Hapana kuenzi anoenda kune sori ngatare imwe weti rakaipa kune paki. Anenge achizoti mangwana futi aita something iyoyo. Saka murume anotoda mukadzi wemumba, mukadzi wemumba. Ndingabike zvinofuna mafuta, ndingapfeke hembe 1 ezinokudakidza. Ana mai vedu chava vaitogisa vasina vanevedzorere vasina kana sipo, asi vaigara pamusoro pavo yavo. Saka imi mafuta muri kupedzerwa nguva, muri kushandiswa. Ndikati tsvagai Jesu achiri mupenyu, because paari kuuya ipapo muri kumupa rudo rwekuti inonzi muri kupa inonzi buying love yekuti kumufadza nguva diki diki. Asi isusu tinotodiwa, tinotoronga upenyu. Wega ungatengerwe imba, ungatengerwe mota, asi ziva kuti zero wari kutengwa nderangu, murume ndewangu. Ndinotonzi misi, ndinodedzwa chidzimai nhingi, baba nhingi. Saka ndozvandikungotaura chete sisimeri, ndakutaura ndezvepasmall house kuti imbonyararai. Tinotovada kunge varume kana mukatireva zvedu varume, mumwe mei motoziva kuti mukadzi anotozibatira. Wakandida zvandakaita izvo, ndichapekugeza, ndichapekudini, asi ndinogeza. Ndogeza zvangu kana undiri mumba ndinenge ndichigeza ndakatsvukira ndakadini zvandiri izvozvo, because ndinenge ndine vana sisimeli. Handitya ndine vana mumba, ndichada kuwacha, ndichada kubika, ndichada kuziva kuti mangwana mabhiri ada kuita sei, ndichada kudini. Saka mastress anenge akazara kwatiri. Tinotokudzisa mufunge kuda zvenyu varume muchibuda, asi muchadzoka futi kwatiri. Iri kukora muto, yakora muto iyo. Inandiziviwo, inandizivi kwai ndisi vakuru vacho. Ndozviziva kuti amuzive sisimeli, but tatidisiva mabig house acho mimi. Aiwa, ndinoziva pakuti inini sahost handitori side ndiri pakati. Ndosaka ndati inandiziviwo. Ndiri kuzviziva, but murume ari kutobva mangu atobva kuvata futi neni achitoti mai ndakutobuda achitodedera kutya zvokuti imi masimolas munototya futi tikatofuna rume wacho nemakutodedera futi. Hamuna life. Ndikuudzire masimolas, hamuna life. Garai henyu pasi vakadaro.
munenge muri ma-one night stand aya noodles aya kuti munongoti purumaka ina 2 minutes mudzoka because pandichafona kuti nai babangana muri kuitei muri kupi babangana vanenge vachizobva kuti aiwa ndiri kubasa munenge muchitya saka garai zvenyu muri kutotibira zvenyu imbogare makadzikama tichengetedze basa redu mungavabate sei mugovakisa mugovadini asi dhevedu kana ndakamupiwa namwari chidzimufurumu wangu iyeye murume wangu saka mungachive mungaite jealous masmall house mungadini asi garai makadzikama ndatenda zvangu masmall house. Bye bye, good night. Okay, bye bye. Right. Ndibig house ava vari kutaura hanzi aiwa ini ndakatopuwa namwari kwedha kugeza kana kusageza ini ndinoita yese imi imbogarai pasi mudzikame nokuti the fact yekuti anenge achitouya kwandiri achitonyepa kuti this and that and this and that saka muzive kuti ndiri panyaka ndiri kutonga ibig house iyo ndakuza ngati zvinoda kukwata zvinotsvuka mutambo unotsvuka ropa mai manje yezvo takuda kuvhara mutambo wakuda kutsvuka ropa takuda kuvhara mutambo vabva vafona rekaiti vanzwa kola. Hello Tusimeri. Hello maswera sei? Tapera muchiri pere pachirongwa. Aiwa tiripo pachirongwa. Toda kumbobatawo vanimina vedaro vanozviita masmall tomabiga. Alright. Varipo vabatei. Vasazvifonere vasikana ava vachiti hanzi tinotovatora vanhu. Hello. Tiri kunzwai fambai nebhora. Isusu semabig house tine stress yakawandisa kusimeni. Tinotambudzika nezvakawanda, tine vana, tine vabereki kwatakaroorwa, tinotarisa futi, tine zvinhu zvakawandisa zvokuti tinenge tine stress yakawandisa saka zvinhu hatizozvikwanisi. Ko ivo vaningina vedava nemudzidzo kuvari hwani kwavari sei vasingazotorwi kuroorwa kupinda mumba macho kana varivo vane aiwa handizivi vachazozvidavirira voga handizivi havo handizivi sei vasingazotorwa kuti chiuyai mumba sezvo muchigona zvese ngavazvibvunze izvozvo. Okay. Saka ngavaregere kubva vatomboona kuzvitutumadza kuti isu tinogona tinozodai aiwa dzimba hadzisi nyore. Tingafarira hangu chinhu hwani kusimeri kuri kudzidzisa kuti vanhu tipotewo kumbopota muchitichangamutsa kuti tirambe munonyanya kurelaxa stere tinorelaxa tifanenge kurelaxa saka chirongwa chenyu chakanaka kungoti chiri kutidzidzisawo nokuti sometimes zvinombokanganwa nenyaya yekuti basa rinenge rakati wandira ndizvozvo saka hafu tikutotenda nenyaya yekudzidziso ende iyoyi topic yebig house versus small house takatomboita but I think it's needed kuti imbosheka iwo mumboshekiwa imi mabig house I think munoda kumboshekwa. It needs to come back as part 2 because really takamboita kuti tichangotanga but the way I'm seeing vari machikomplainaka it seems as if vakadzi isuti and it's true munozvita tinomborelaxa tinombokakana vasola zayakativhundusira vakatisheka akativhwanzira tinombona tichangamuchangamu handimaona tozorelaxa papa asitabhochangamuka handiti mazviona ameno. Saka ndatenda kuti maita zvenyu nokuti mukuti changamuka nekuti ndo pamwe zvikuitikawo mazivano zvokuti hanzi mafeedbacks izvozvo isi hatizvizivi tinenge tiritori takatorelaxa ende hatizongozvitsvaga but mukapota muchiuya nechirongwa chakadai mukutoti especially masmall. Thank you so much. Masmall ari kutoitisa kutoti vanhu vatochangamuka kwatochangamukiwa so muri kuona kuti I like the filling station iri kutomuka ivo vanhu kutoifarira because zvatrigger a lot
triggered a lot and the people are going to take action. You didn't know okay, right? You didn't know what I see. But I'm going to push it. Amen. Amen. Aiwa titoda iri show regai titsvage inyatouya iri show yavo regai titsvage dhoi inyatouya iri show yacho yemabig house versus small house chaiko chaiko tinyatsopa mukana vana mabig house masmall house chaiwo magarinya anyatsofona apa ambonyatsotiwanzira ambonyatsokutisvotisa timbonyatsopinda matira nebhusu iwake up call inenge iri wake up call iyoyo ehe aiwa maita basa kola. Thank you very much. Sharp. Yeah, the caller. Ini guys ndakutofunga tika. Imima because someone ina nisutira side. Asema small house yakai. Anotimutsa, anombomutsa. Andimaona. Show ikai. I think takamboita kudara vamwe vakwanza group tatatombo zvaravezvi. I think we need part 2 yacho ishi. I think tiri kuda part 2 yacho iyi. Tiri kuda part 2 iyi yenyaya iyi yongouya iyi noti apa nyaya hijack apa. Yongouya iri nyaya yemasmall house nebig house ka masmall house oyo akango ari chikwata chawo akazvimirira akadaro mabig house iwo ameno tichingonzwiririra mai mwana tichingonzwa takateerera. I think wake up calling ichaita kuti vamwe vanhu ka muchachinja maitiro chokwadi. Hanzi marriage is not an achievement guys. Maonero kuona kunosiyana. Kuna umwe inenge iri achievement, kuna umwe inenge isiri achievement. Zvinodependa nemunhu, depends with an individual. Kuna umwe inenge isiri achievement yake, kuna umwe inenge iriwo chiwo asi chitiwo haisi achievement. Handimaona. Saka I think it depends ne an individual. Handimaona. Because umwe ana intention yekurorwa nabasa nazviri kurorwa izvi. Handimaona. But umwe anenge achitoda zvekutororwa. Handimaona. Ndo saka achitoti nditotsvaga murume kuti ndigare naye because zvinongodependa nemunhu kufunga kwangu inini ipapo. Handimaona. Saka hanzi ndikuda kuita small house because hanzi tbig ndemasmall house tsvagai staira yenyu right. Kwaya kuenda nyaya ikainda kuvhara show guys andichatori pakufona umwe vanhu panapa pakufona umwe vanhu right vari kufona imimi chimbomirai kwakufona imimi chimbogeza kunosiyana sisimeli kugeza kwokuzvarwa nako ndokudzidzira kwakasiyana sisimeli pabate ipapo kugeza kwekuzvarwa nako nokudzidzira kwakasiyana sisimeli pabate ipapo. Okay, right. Nondikunzisa right. Ngatiite so let's make a date Friday. Atisangane pano achitsvi big house versus small house. Andichatori big house versus small house. Ina andichatori enini ngikiri vanhu vari kufona ava andichatori macalls. Friday let's make a date big house nesmall house. Andichika masmall house ese ina I'm not here to judge anybody and andisi to judge munhu andisi. But because isho yacho inenge iri topic yacho musi wacho saka we are not going to judge anybody. Saka every small house irisi yakasununguka andichika hondibata kuwhatsapp andichika rongai masmall house moita chikwata chenyu chemasmall house mabig house andika ari kuzvihwa akazvisunungukawo mozvirongawo kuti uyai futi kuwhatsapp uko toita chikwatawo kwete toita moita chikwata andika moya inde ndakagara pano andika inde chingokwenyedzera ndikakwenyedzera uko ndorumira uko ndofurizira ndorumira uko ndofuridzira handimaona zvinyatso kuti mushekiwe saka vari kufona ino kuti mama wacho ndotomaziva vari kutofona apa handimaona. Saka regaiti zvokuti Friday let's make a date kuti small house versus big house part 2 handika hakuna munhu anopanenge pachiindira inde chingorumira kwese inde nichingo kukuviri musi wacho iwoyo. Saka Friday ini ndogara pano modeedza vamwe handika masmall house also you are free to come to my WhatsApp handika kuti tiri kutoda handika tovhura musangano. mabig house zvakare you are free to come to my WhatsApp. Isi ti mabig house takavamirira ndakupai zuva rose ramangwana ndekuti munyatsotsvaka mapoints enyu tosangana pano handichika muchidi tichikurukura nyaya iyi ichindirira mberi tichionesana mumbosheka mabig house aya andika imboshekai vabiya vangu ipapo ndikuita kukumbira ipapo ndikusaidi kwenyu ipapo shekai vabiya vangu because varume vakakomplain imboshekai vabiya vangu handimaona kuti vamboti changa manya kurelaxa handimaona manya kurelaxa even zvese mapfekero madressing zvese everything relaxed everything vanya kurelaxa
I know what I'm talking about because I talk to so many people kuma inbox uku. Zvikuru mazuva ano varume hobu vanotambira ku WhatsApp kwangu vachindudza nyaya idzi. Vakadzi vanyanya kuita relaxed. Too much. Handiti maona. Saka tizota 1-on-1 inotsinetsei. Bera tingoya chibvu. Kutsvaka pano. Hanzi chiko nemunini wangu inamili. Funny how people say marriage is not an achievement, but vanoita kubvarisa foni yamili vachitsvaga varume. Right, hanzi Pokela must just out back. Zvapokela handisiviwo ipapo hangu, handisiviwo. Ane peji rake munogona kuzoendayo kumukanoona kuti anogisa sei, anogona kukudzai. So guys, hanzi tai mangwana, somwe friends busy. Mangwana handikwanisi, pane vanenge varipo. Mangwana panenge pana doctor, pana chiremba. Mangwana panenge pana chiremba. Iya show yakazvimiririra iyi Margaret Domingo. Okay, hanzi ari kusuggesta kuti noti makozi awanda handisi kudaira 31 missed calls ai. 31 missed calls ai. Pane 31 missed calls. 31. Chiimagine itikaita show yacho yakazvimiririra. Pane 31 missed calls. Dziri kufona dzandiri kuona dzandiri kuignore dziri kufona. Anomaona. Saka chiimagine kuti tikaita show hanzi simola semusi yekumba kwaungatisangane pano pasimailing of Friday, right? We ari kusuggesta Margaret kuti hanzi tadi kutanga tapedza ye topic iyi yekuti vana mai vaise zvichemo zvavo kuna nababa then tozopinda pairi. Handizivi but still tongoibata taigona ngoita Friday, Monday handitika tobva papindawo popinda imwe topic. So it's up to you guys. I'm going to moda kuti ipi tangi potanga ere small as big house ne Friday kana tongo continue vana mai vochemo kuna na zvichemo zvana baba tozotanga iye ma big house ne Monday kana kuti chocha Friday. The ball is in your court. Nyora in comment section zvabuda musanzolo zvatinoita toita ipi. Maanzi daira makozi simeli makozi achadaviri makozi tikuzodavira pari kuitwa next show nekuti patove neshow yakazvimiririra pano patove neshow munin'ina yakazvimiririra saka makozi andichadaviri imbomirai kufona muchafona zvenyu chakanaka. Hanzi toda zvichemo zvana mai hanzi vaichi zvichemo zvana mai tozviziva saka muri kuti kudii muri kuda ipi Friday muri kuda ipi yacho smallers versus big house smallers versus big house. Handisi kubata phone dziri kufona apa handisi kubata phone. Big versus small, marriage is an achievement. Okay, big versus Iowa, smallers versus big house, right? Smaller versus smaller versus big house. Yeah, winner. Friday, yeah, winner. Smallers versus right. Smallers versus big house. Yeah, winner, guys. And see that yeah, winner. Saka nemswe Monday. Ndopo zoitwa echi yezvichemo zvana mai weekend yese vana mai munenge mune weekend yose yekuya nezvichemo zvacho ndichinyora pasi. Handichika plus ndichitawo research anomaona ndichitawo research ndinenge ndinechi saka imi mafuma small house prepare mogadzirira ma big house prepare because madyiwa zvichemo madyiwa kwai zvichemo Monday madyiwa saka tosangana chi pa Friday. Time yakakunakira inde ipi Friday time yakakunakira inde ipi 3 kutanga na 3 ndinenge ndafree. Time yakakunakira inde ipi 3 nendapedza kubika zvese everything zvangu nenda todzoka pamaredzo kumatutu. Time yakakunakira inde ipi mimi ndipei time yakakunakira inde ipi ndipei time ndo manyani time yenyu time yakakunakira moudza vamwe small house versus big house. Ma small house please aiwa mouya morasa muswe ma big house moya morasa muswe handika timboonesana saka mogara maudza varume vacho handitika mogara maudza varume vacho hanzi 5 right 3 is good umwe ari kuti 5 umwe ari kuti 3 umwe ati 5 umwe ati 3 vamwe muri kuti wonguvai 5 umwe ari kuti 5 ma5 ava right regai 5 ma5 ava 3 5 4 3 bo hanzi sisimeli ndini garinya renyu riya rakambofona marriage is an achievement takapinda munganga kani parara ndiani uyu Candice Rogers Candice undibate ndiwani ndakanga mwanyi topi Candice uyu Candice ndopi uyu 5 year win right
pari kuita competition ye 5 ne8 panapa pari kuita competition ye 5 ne8 5 yawina 5 yawina okay 5 yawina 5 yawina right guys saka 5 yawina guys 5 yawina 5 yawina 5 yatora mukombe saka tichaita na 5 yoyo 5 3 pm 5 kuri diaspora okay 5 yawina 5 yawina saka 5 guys tosangana na 5 mochiudza vaya vaya masmallers kuti uri kudiwa kwasisi meduku moudza mabig house kuti muri kudiwa futi kwasisi meduku handitika tosangana pano kuti tidi tinyatsowa kuti zviri kufamba sei handitika guys move nezuva rakanaka mangwana moswera muchidi tennis toiti dzinenge dzanyanyisa pano muri kunzotimba rangu uri kuita noizi vokudza vabai kwangu vari noizi vari kusitting room nevana vavoko ndisaka ndakagara panapa handimaona 3 pm 5 yekuno kwi3 yekwenyu 5 yekuno kwi3 yekwenyu eight yakutora futi mukombi anzi what time is youth then youth mazano handisi kwanzwisisa ini youth yacho dzimwe nguva they are there dzimwe nguva they are not there saka ndisinyazonzwisana saka zvinonetsa kuti titi youth yacho dzimwe nguva ringotumira tumavhidhiyo dzimwe nguva vanenge vasipo dzimwe nguva saka tinogona kuva friday tofanwa kutonakirwa panapa tovati friday vorega futi kuuya anomaona because I think vave ne3 consecutive weeks vasingauyi andimaona handisi kuziva mayouth acho nemi muripo tiri kuti uyaiwo futi mutore chinzvimbo uyai murelieve mwana waya anonzi Faith kana uripo youth inogona kumira ichitawo zvemayouth matopics eyouth please handika kana uripo unogona kutawo matopics eyouth please uya undibate kuseri uko kana uripo unokwanisa matopics eyouth uya undibate kuseri handika uya undibate kuseri utorewo uitewo matopics eyouth aya please uya undibate youth kana uripo wakati changamuchangamu unoda kuitawo matopics aya please uya undibate mubatsirane naFaith wacho 8 inenge yakuzotora mukombe manje 8 yatora mukombe 8 yatora mukombe alright saka guys let's settle for 8 yatora mukombe saka 8 it's a date 8 yatora mukombe Friday titisina zvokuita tichitomwa maamarula right bring your bottle of beer bring your popcorns bring your bottle of beer bring whatever ndine glass rangu reamarula tonyatsonzwisisa hey Friday na 8 pachenge pachipisa ndouyawo neibhodho rangu neamarula yangu handitika yanzi 5 nekuti wakachena handitika saka tosangana chi ari kuda kuita anoziva anogona kupresenta youth please youth diaries we need youth diaries toda tumite matopics enye youth atisingadi kuinterfere isusu atoda kudzidza from youth kuti muri kumboda chii mudzimba kwatiri isusu because zvinhu zvachinja tiri kuda tingakona vachikudzvanyirira mitemo yedu yatakakudzwa nayo kudhara we need munhu anenge aripo panzvimbo every time kuti anenge achiuya nedifferent topics like vanhu vabereki vachifonawo tichididiwo zvichinakidza kana uripo please ndibate kuwhatsapp and then toona kuti tingafambidzana sei saka guys morera zvakanaka god bless you mwana wanezuro wataitaura nezvake yaya kuti musikana wayayo kufanira kusara nezuro achiti mwana aiwa we managed inini namai vediaries namai diaries namother diaries nafather diaries we managed to call murume wachona tikafonera murume wacho tikataura naye tikamuonesawo kuti zviri kufamba sei kuti mwana ngaasainda mwana mudiki zvinhu zvakadai murume wacho akanzwisisa saka mwana haana kuzoinda saka mbo antimaona saka mwana aripo saka iripo and the other announcement iripo ndeyekuti mukomana waya Ernest waya mwana uya akashayika handitika akashayika nezuro achengetwa nhasi but semadiaries zvakare semwana wedu watakaranga tamira naye kubva achirwara tikamurapisa paya achirwara semadiaries as well maadmin so it fit vakabvisa mari muhomwe yediaries vakatumira kuZimbabwe kuti kutengwe saka kofini remwana handitika raErnest rakatengwa nediaries nesuro
mari yakakolektwa nesuro. Handitika mari chiziviso chandiri kudzai mari yakakolektwa nesuro. Mari iyi hatina kunge tatozvitaura hedu pano because kune mari imwe inenge iripo pane mari dzamunenge muchibvisa padzinenge dzakachengetwa dzinenge dzichinyorwa pasi komiti kaona kuti no mwana uyu takabva naye kure tichiti mwana uyu ararame but mwari vatora zvavo mwari vatonga why not do something. Saka vakabva vatengawo coffin handiti maona. Saka vakatumira mari kuZimbabwe diaries ikatengera mwana coffin mwana achengetwa nhasi handika. Saka ndo zviripo handiti maona kuti anonzi angazi gombo rake ranga rane gomba padenga. Saka kuseni kwaazoshaika mai guru vake namai vacho vakafuma anga achichema vakaranga rane gomba mugomba mamiya vakachiti chimbori mugomba umu vakabudisa half bucket and half bucket nehafu zvemvura mukabuda hanzi maclothes mukabuda hanzi gwanzi mabuda zvinhu zvinotyisa mugombo muya hanzi mabuda zvinhu zvaityisa mugombo riya. Saka pavaibvisa ipapa vachidaro ndokupera kwakaita pawa ndokupera kwakaita mwana uya ndokundonedzera kwavakaita ndokubva atopera akadaro handiti maona. Saka ndozvatinoita sediaries mwana yatanga tabva naye kure takatrya by all means may his soul rest in peace kuti ararame but doctor akati there was nothing madoctors akati there was nothing that could have been done because the cancer had already spread panga pasisina chataikwanisa kuti chiitwe and chavaikwasa kuti vaitwe kunze kungotende. Zvinorwadza kuti makambona mwana anoshayika achiziva kuti doctor hapana chachakwanisa kuti ndiite arurama nepainkiller ndakatomirira that boy was 22 years ndatongomirira nguva yamwari because hapasisina chinogona kuti chiitwe pandiri. So in the process yekubvisa bucket nehafu yemvura iyoyo maziclothes avari kuti vakabvisa mazigwanzi nyama I believe zvakambotogona prophet apostle Ik vachiti zviri spiritual. Apostle Ik said it's spiritual senyaya yekwatapiwa handika vari kuinsista apostle Ik kuti sisimeli I swear with my living God it's spiritual handika. Saka sezvinei apostle vedu zvakare vakadeedzwa kudzokera kune musi wechina kwamurewa because I think the family knows as well. Apostle vakataura chokwadi vakaudza family chokwadi. So the since vakabva kuservice zvakare apostle vakakumbirwa zvakare kuti vadzokere nemusi wechina. Handisi kuti izvi zviri kuitika ikoko seems as if apostle asati adanyazoda kundibudirawo pachenawo and kugobhira izvi ndishaura navo vasi kunyatsodibudirawo handizi vakati vachazondiudza handika. And apostle vakati vachazondipa mavideos kana zvinhu netimu yavo zvavari kuita netimu Harare zvavari kutsanyira zvavari kunamata kana deadline zvinhu zvavari kuironga kana zvaita vari kutora mavideos. That's when they will give me those videos for you guys to see. But he believes also kuti it's spiritual. And he was also believing that it's spiritual. The way I tried to explain, I sort of understood what he was trying to say, what he was telling me actually. And kuti kune zviri kuitika zvokuti yani musoro wakazobuda utori imomo family imomo according to him utori imomo family but zvine pane zviri kuitika. Saka let's wait and see up until weekend. Sezvo vanzi vauye futi Thursday hapane zvakaitika regai vadzokere kuThursday tinonzwa kuti chii chichaitika handimoona pavanenge vadi vasobvako vadzoka handimoona. Saka ndeimwe feedback yandikungokupai handitika right guys morora zvakanaka mwari vakuitire zvakanaka. It has been a lovely day taenjoya tataura taseka tafara aiwa tadzidza above all handitika mabhiga usandeitogadzirisa guys handeitogadzirisa Friday chakachaya na 8 handeitogadzirisa handimoona handeitinogadzirisa. So guys bless you, love you all, take care of yourselves.